Integrate Vaseline or something to come from. Let somebody try. So right guys, how are you guys? Say guys, how are you guys? I miss you so much guys. Facebook, TikTok, we have TikTok, we are having a good time. But just like guys, today we are here to have a continuation this story yatangira ku TikTok. So tawuya nayo ku Facebook, iperere kuno ku Facebook, because I will try to balance Facebook and TikTok. Try to balance kuti who are you talking to? I was talking to you, but it's just that I had muted. So, so, tichange ndichitira kubalansisa kuti ku TikTok ne ku Facebook. And ndichitira kubalansisa So guys, yeah, we are guys. Yeshua no long time, but tiriko ku TikTok ufunge, tiriko ku TikTok azina Joy itanzoka. Joy, quite anzoka kumba. Right, hello, how are you? Tichange tishinda kwese ayiwaka guys. Tichange tishinda kwese nekuti tinenge tichitamba kwese ukuno ukuku. Anditika chingo kune vanhu kwese chingo builder saizvozvo tichienda mberi anditika So guys, the unmute. And smell kokurova chi. Alice, ndinenge ndandiri kubasa like last week I worked the whole week. But ndakanchiti usiku ndachinda ku TikTok. Usiku ndikawana zvitira ku TikTok because at least on Facebook vanenge vavata. Anozati pane pa platform pa Facebook kuna vanhu vari class. Usiku vanenge vavata. Saka taichinda ku TikTok aiwa 2+ tikuda kuijaira TikTok yacho we are getting used. Tasingazivi kuti inoshanda sei saka we are learning slow how it works. Zvinofamba sei, zvinoita sei, things like that. Hi Dwayne mwanangu, how are you? So tatudodi tikuta chijaira tutachigona kuitira kuti samani anyway saka tikuitira kuti tikakudzawo platform yedu ikagona kukurawo zvikafamba zvakanaka mese munenge makuitira magames edu ipapo
imimiwo handika muyawo muchigiftana pachedu tisapotana pachedu ipapa pachigiftana umakana ndamari yerende hazvichanetsi muri kuona advantage yetiktok guys. One thing that I've realized with tiktok, advantage yetiktok handitika kana uine mari yako yetiktok one day tikangoti alright munhu akachema tanza ndina mari yerende instead yekuti $10 panapa handika $1 tongoti hande tiktok then totomugifta mari yakaneiwana ipapo hanimaona mari yake otoiwana ipapo. Unaona advantage yetiktok ndatoiona kungoti hati nande tomukandira magifts achiona mari yako yemari totokanda anotowana mari yacho yerende ipapo tozati iyo mari yako yakwana handika rova pasinobhadhara rendi tatopedza. Hai luluja hani muri kuona advantage yetiktok. Unlike kuno tombotaka ino tinoita asi nombotaka taipleasure tozomboimirira tozombodai hanimaona. The other one machongozira life box tu. Okay, alright. So ndo nyaya iripo guys. Hanzi network amusundzika but can you not hear me guys? I cried Lizzie. Hey, I don't want to repeat that one. Makunizwa ere guys. Makundinzwa ere. Makundinzwa. Makundinzwa ere guys. Makundinzwa ere. Alright, has to kunzwa alright. Ndafunga ndamusi kunzwa mwasha avasi kunzwa right. So I'm saying with story nani even when I not hanzi vari kuda kuti faction ye elegance and what unfiltered elegance and unfiltered event ye kuStobek kungotsvaga one day tongoti alright manu datengana matickets no problem hande TikTok handika gift time pawani kwa ma gifts akati imari yakati mukutengera vanhu vangani, you know that way it's easier. And it's easier, something that I've seen. And it's very easy. So guys, yeah, those are number of city titaure but tuda kuenderera mberi nenyaya life. Pane life yatatanga kuseni. Yatoda tikondine but pane zvekundishungurudza. Zvandoda kuti ndiite nhasi. Tichasvika ipapo panyaya iyoyo. Mirai. Timbotsvaga mai vaya. Timbotsvaga mai vaya. Pane zvekundishungurudza. Tichakuudzai. Mirai. Widi yachibata foni kwa. Zvakaoma. Munhu ngabate foni. Right? Ndiani ari kuese yanga nifonererawo musikana wayo mukadzi tati naye kuningi uko. Wokuche angachema. Wavamwene vake uyu. Uyu ndiye mukadzi wacho. Uyu angachema uyo. Ndiye uyu. Saka manje apa ndambotaura naye manje ndichibva kuti ndakuenda kumba ndibva mutauni unotsvaga fishi dzangu. Ndikamudza ndakuenda kumba ndinotsvaga kuti mhaka izvi zvasiri kuningirira. Ndishasini mhaka izvi zvasiri kubata foni. But I know there. Actually, naifa kwisa inondichi. Naifa kwisa caption kuti wamweni wacho waipano. Mrende kupay number. Let me give you the number. Right. Mudze kuti ngauye panikiri
ngauye online uyo mudze kuti ngauye online mudze kuti ngauye online guys ngauye online uchu share live guys share live mtege bam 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 share the live and take others share the live and take others right again should go ngini wake vatori online vamweni vake right manamba asikuoneka tiri vangani ko guys foni yangu yafrisa tiri vangani right vamweni vatoti ndakamirira nyaya zvino tingavafonera murora wacho asipo here murora dei achiuya ka9 murora wacho ngaachiuya tida munhu akachanga muchanga mu9 tiri vangani apa tiri vangani guys tiri vangani how many are we tiri vangani guys how many are we anotiwanira kumberi avana vanenge vasitorina udhata iri ngoti connecting vatoisa audio kuti handa data aiwa ngativaisire airtime airtime tovaisira zvokuti tane maaudio atiti izvozvo tinoda taura navo fiya vachitsanangurira nyika haiwa kana kaindigari ndatsvaka namba nditori namba yavo anzi data rapera na WhatsApp data itaiko chaiyo ko chaiyo kubva kuno kwaiti ko kubva kuno kwikuda itaiko chaiti aiwa tikatovatengera airtime ndiri kure zvokuti direct call haiti right imimi network yenyu muri kushandisa chii Vodacom MTN Telkom muri kushandisa chii ndikuisirei data muri kushandisa chii aiwa kana zvokuti ti bodo izvo zvazviti aiwa zviti havatorina WhatsApp call saka tongovaisira ma-airtime kusa ari nani nyaya dzenyu madi kutaura ipapa nezvatotongeta namaaudio tigopedza rini haiwa kana mandiomesera tichiita zvekurekodha kudai sezvekuti tinongoita call tikatopedza kurekodha ndombomira momborekodha mombomira muchingodai tichida kuita zvimwe hamene ndachitoona kuti mukandidza kuti mushandisa chii ndokuisirai airtime namba dzendizedzo ndokuisirai ka airtime yacho chakaipa chii then tongoita zvekutotaura zvedu pafoni muchinyaso tichitaura nyaya yacho nhai danyepedzera kusunga ye nyaya dzenyu naitari chimirira kuti kwai munhu apindure hai dhani construction
izvo zvitakamirira kuti varesponde. Tombomira vozoresponda, totoresponda vombomira akana. Honai madhaka anditi apa tachida kuti taura nezvakanaka sevanhu vakuru ndokuisira airtime, ndiri kutengera airtime yacho. Hamusiri muri kuisa airtime, but anyway, nyaya yandandauya nayo kwamuri anditi inyaya ye so called murora wenyu ari kuti iye matora murume anove mwana wenyu, murume wake, mukamutizisa asara aine vana andika vadiki naiye wacho. Iye wacho anoshanda achishandira achishandira 2000. Ndona muri kundisendera message yadzimama ndava kusungisa ini murora wenyu. Ndosaka ndandati timbotanga kumira kuita zvokuti sungane, nditanga kukonesa kuti nditume kuoffice kwangu vanhu vanouya kuzokubatai kana kuti kudini. Timbomira titaurirane kuseri kunoko. Handi munoona. Saka ini ndoda vanhu cooperate. If you cooperate things will go zvakanaka. Handi munoona. My way, when I was at mukadzi uya guys. When I was at murora uya guys. When I was at murora. Ha! Murora une speed. Murora une speed. Kuongo chava udzire kuti ndini sisimeri. Ina namba zvindo chisatu ndini sisimeri. Vari kutondisendera message ya ishi. Yabva kumurora wavo yakanzi mama ndava kusungisai ndakunopatise Tilda nasisimeri diaries vakutsvagei vozokupai vana. Ina chida kuida ndisaidire mutemo wakangasa zvinhu aporonga zvinotoza kuti nasisimeri vacho. Because obviously handisiti Tilda. So ndozoti handosisimeri vacho. Wairasa murora kuwaitei zvemurora wacho nofuti. Hello, aiwa risina patiktok iri ndere pawhatsapp kutitaure kuye wazoudza vamwene vangu kuti vamwene kuti ndoda kupa simeri natisechiuda nyaya ndoda kusungisa sei dei wamira kuodza izvo ina ndida kuvatonda risaidi rangu ndavaudza mafeni pandanjivauda baba vachindituka kuti vana ivavo kangwa vadhamba vachasengwa nehurumende yemuno. Ndikati ndichatsvaka rubatsiro kuna sisimeli. Ina ndida kuenda ndakamirira zvemutemo zvine wabva wavaudza vatozata kuti vana simeri inda ndavada kuti timbovavhundutsira kuti tonosana tora ichi ndikutaura navo ndikatonodzaufa apa hauna data rekupinda futi mufacebook tuterera ndokufonera bheri yakutaura navo zvinhu zvacho rega tichiona tachapindura here because afungura bhesi saka obviously mai ava kuziva hei tariro zvakaoma alright aisigwa 50 rand saka ngatenge data amwene wacho ndovatamirira pano vari kurekodha audio zvespidi dzakadai ndombodzide he zvose mudondo ndandiri kuvaisa pakona ndikoichindi munhu wemutemo vari kusaiko ndandiri kuvaisa vanga vachidurura zvose chizati mutemo zvakadai zvinowarasisa nyaya yacho yatorasisa vatorasisa nyaya yacho yese vakutoziva kuti ndikutaura nani waisira ani namba yechitu yandakupa here yavamwene ari kurekodha
Zvakaoma. Takatomirira audio vachirekodha. Murume haizvete. Unototi tingazotakapuwa namba dzamwene tisina kutsvaga dzemurume here. Kumurume kwakutatoiti uko. Hadziko dzekumurume haisi kutopinda. Regaitimirire vamwene vacho vari kurekodha. Ndatovaisira meseji kuti andimukona zvandikutaura takangomira muchirekodha izvo zvise ndotigere tingotaura rafeafei. Gaitiwe. Apa network ingokudownloada audio chokutotora time imwana. Zvacho. Inika chandoda kuziva kuti ndasendega message mama ndave kukusungisai ndakuudza vana meri ndokisai kwati kuti nenyaya yei mhosva yangu ndeyei ndinopinda papi ndiri kutohwa nemi isakangova kuti Friday vanhu vakakonana yeGood Friday murume amwa doro kwai vakadzoka na12 nemurume wopa next door kana zvichitogona futi mupuwe manhamba epanext door ipapo muhwe nyaya dzenyu kwai nokubva uyu mukadzi womunext door shamwari yake muroora wangu imbomira muroora wofona imbomira zvokundifonera timbwa audio muroora yakavhurira wai murume kwai iye ndokuramba kuvhura aramba kuvhura murume wanzi wakavata mutoilet avata mutoilet murume wakamuka kuseni achida yange ri holiday amene kupisdep kwakaenda mandi iye muroora kwayakanda kubasa murume kwanokudzoka nevamwe vamashamwari vachida kuti vayanane nyaya kwai vadzoka murume mukadzi nokutanga kuvira kuvai vangu vachida kuyananisa kwai murume achida kuti sorry handiti kwai achida kuti sorry utanga kubaya chi murume saka nyaya ndobva tatichi ndobva murume abuda ndobva aenda ndomanzira atakazvida zuro kodonzi muroora wangu akafoma gurupu rehama dzake afoma gurupu rehama dzake vachitaura nezvenyaya iyi saka inini Melisa nyaya iyi kai ndoda kuti iye muroora wangu akupe nhamba dzehama dzake iwe wokonfema kuti vanhu ava vasiyana here handina munhu wandakataurira ndomutora mwana wangu ndomudi ndopinda papi ini ndichitorwadziwa todei muroora andida handina kutora murume izvo zvakaitika Friday ini handidi zvinhu zvinozondinetsa nokuti kozvezvo hama dzake hadzina nyaya yavana kuipedza vakaitaura nesu ndopinda papi iwe uchikonfema kana hama dzake muroora wangu dzakupa go ahead kuti uite zvaunoda kuita neni mava nechokwadi chokuti mwana ndinaye mwana kunondomudini ini ndichitohwa urombo muroora ndiwane zvanatu handina mbovhera ndagara naye kana mbovhe ndotohwa nemi yako vanhu vakatoramba ndisongoti kudziya uriko kwawe kwako kuLouis Richard handina zvandoziva ene handisoda kutaura nyaya idzi iwe chitanga wataura iye ngaakupe hama dzake motaurirana kuti ndoita here zvandatumwa nemwana uyu nokuti mangwana uzvizive kuti kana iye akazova akazodzokerana nemwana wake uyu nemurume wake zvavagara vachingoita zvokunetsana vachigadzirisiwa ini naiye uri kuvaka relationship ipi right ndofunga imimi pache zvenyu muri kutoitawo speed zvenyu mainini kana kuti maiguru ameno muri kutoita speed munoona kana munhu achiuya kwamuri ndosanamba kuti takuisirai airtime isai data handika muri kutomhanya kunongedza nekuda kublema munhu auya kwamuri handiti makutoblema makutondipa zita rekuti Melisa ini handisi Melisa handi munoona matomhanya kuti yei zvikazodai bonai iriso ndinodhila nenyaya idzi every time handitika every time munhu akatouya nenyaya ndinotodzifambira kusvika pamapena kuuya kwaaita nesaidhi rake the reason why ndauya kwamuri is kuda kutonzwa saidhi renyu handiti because panouya nyaya inouya ne-one side munhu anouya nesaidhi rake rakazvichenesa handi ndizvo ndosaka ndauya kwamuri imi nokuti manzi ndimi mune mwana ndosaka ndauya kwamuri ndinzwe kuti mwana azowitizira kuna mai vake chii chakaitika kuzosvika mai vanzi vatore mwana chii chakaitika pada iye auya wacho kutozoripota ane nyaya dzake dzinogona kuve dziripo ndosaka ndauya saka imimi samai mukaekta samai takataurana sana mai handika musina kutenga mashora kana kublema munhu muchiona kuti munobatsirika
handika but mukatanga manje kumhanya kuda kushora kublema kuda kuandamaina vanhu ka munotozoirasa murini ndi munotozoirasa apa pane vasukuru tu varipo handiti maona saka dei mamboisa bhora pasi amai motanga mambo ndango yakuzobvunza kuti ko mwana motsanangura iwa ini mwana handisosana kwambira kwamaita mwana hana kuya kuno ndakatohwawo handiti then ndotora muroora ndoisa muroora apa muroora uyu ndahurememba kuti auya ndasikira ndezvandatotaura naye ndezvandatotaura naye ini netimu rangu handitika right tikatombofonera sekuru because tatotipa imwe hama akatipa hama dzeseve yasekuru hanzvadzi yenyu iri kumusha sekuru vakatipa full side ravo semunhu akamumirira kubva day 1 tikatoona kuti pane era ndepapa ndeapa tikambokweshana nemwana ucho handi tikati still tichabata mai saka ndosaka tauya saka titozivi kuti mimi zvamakuita apa makumhanya papi dzikai pamuri amai mudzike pasi handitika mugare pasi titange kugadzira nyaya yevana izvi zvakanaka sana mai kwete kuda kuita mavillage champion hazvishandi ndinoroondo dzacho dzawandisa Friday paEaster zuru akafoma gurupu kuri vari kujamba jamba chii nhasi ndotonzi ndapamerisa dhayari mhosva yangu ndei ndapamerisa dhayari indotorigere nemurume wangu munongo atobva kumaricho ndomudii kudzai ukava mukazotresa mukaona kudzai wacho ndizina muchindinesa kudai iko zvinoda kumira kuti mutaure nei nesande ndiri busy sande ndokwatisinaendi kubasa ndotaura kudzai ndomudini ko uyo murume wenyu ari kudavirira kumasure ava baba ava vari kwanawo papi apa baba vari kudavirira vari kumasure ava vachita Melissa Diary ava naimi baba imi muda kuita famous makura muda kungoona makungotrenda shuwa makura kudai ko madi kumbosiya tataurira pachikadzi nyaya iyi mamboburuka pamuri pahasha dzamuri amoti ndedzei mamweni zvasha dzei ndedzei dzamunadzo ndedzei tikungobvunza kuti mwana aripi ari kunzi ari kwamuri murura wenyu tinaye tida kuti mugadzirane nemurura wenyu handiti zvinogadziswa zvakanaka chose pasina vanhu bhuzimesi handikuzivi handiti but kana uyo murume unodavira kuseriwa iwe murume wajera kutonga umba kwako chimbosiya zvokutonga iyi haisi imba yako imba yevana imba yestepsani yako haisi imba yako indanotonga vako vana usangobhonga kumasure uko isi tokurembedza tokupedzera zviwa tokupedzera tudosana namai iwe udzikama iwe tokupedzera handitika udzikame ikokoko 9 uyu murume ndikutafara kunyaya yangu murume andenda baba kubaba watamotaura nezvavo nai ndinoda kuti baba ndikaenda kuchazototerera uto yangu kaayazokuwisiwa anyway baba mai ava vatodi muroora usho baba ava ndo vatori nyoka baba ava ndo vanotori nyoka baba ava ndo vanotori munhu akaipa baba vanhu vanotori munhu akamaivaisa muudhio madhamu noziva kuti chika ndatonyatsokuona pane problem tambo yechida kugadzisa nyaya apa ndatoona kuti mune era imimi munotorione ndeni zvambondifonera mbondiwambomira ndifonera ngambomira bomirai mboita zvababa father ndikukuonai kuti imi muda kutenga nyaya isiri yenyu mune vana venyu vamakasiya uko andika indamuda zvevana venyu musene zvemwana uyu ndewamai ava ndosaka tauya neinspect kuna mai ava ende ivo vakada zveda futi nesitongo wabvanyangura futi handi mazvona hatidi kupaparikirwa because hatina kuya tichipaparika tauya mune zvakanaka andika iwe murume iwewe andika imbodzikama ende hauzomboda zvatinonyatsa kutokuita tinokuita katukutuku handichiwaona siyana nenyaya iyi mai vapedza nemuroora wako asi muroora wako asi mwana wako une vako iwe wakasiya uko kumereja kwayo wakabva uko handiona ita izvozvo tikutaura namai vakudzi ndivatitaura navo handikuona nenyaya yemuroora wavo mesi uchu atinove maybe anogona kuva achivanetsa kana kuti asingavanetsi hameno iwe ndinotonyengera mai ava iwewe ndinozi murume iwe ndinoti kutonyengera mai ava iwewe manje sisi tokugadzira sezinokwana evhini kujoni kutogadzira sezinokwana udzikame iwe hati mameseji vari
kuvhura maudhi aiteerera. Kusvika Sunday achiteerera maudhi iwaya. Andinoda kuti tite game neSunday. Tichingovaudza maudhi kusvika Sunday achiteerera maudhi iwayo. Ndinovaisira ini. Mai vacho inda kuisa ndiye mai vacho maenda kuvaisira. Asi mina imi madha vakudzi. Mubvunzo wangu unonyatsoti imimi kana nditi muri kunetsana nemuroora uyu pakati zvegroup tazvihodhara takatoka create guto takatarimwa nasekuru vanogona kutaura. Pana sekuru mwana mudiki ari kuchikoro kuZimbabwe anotonyadzogona kutaura zvakanaka nta semunhu mukuru. Akatoti kunge ndiye ndofungwa dzenyu imi mai. Anda kunge ndiye akatora pfungwa dzenyu. Sekuru vatsanangura kuti kune group rakavhurwa. Handiti group rakavhurwa iriko isaya kuti wise kuti chii kuitika nemuroora. Kana mwana yari kuti nherera handiti ari kuti nherera mwana uyu haana kura namai nababa. Saka obviously mamorals emwana akakura namai nababa nemwana akarerwa kumaraini akasiyana-siyana akatosiyana. Handiti isusu semadzimai makuru tazvipira kuti toudza mwana tombogarisa mwana pasi totaura naye pasi kuti marriage inogarwa sei inoitwa sei. Handiti zvino kana imi mai vacho momhanya kupindura offside moti yeye mwana nehama dzake zikazodai saka munoti hama chadzina kuti hatina kutaura nadzo here. Saka imoti hama china hatina kutaura nadzo here. Mada kuda zvezvehama dzake mada tiudza how to operate ende futi musanditi Melisa ina handisi Melisa. Andimona hama saka isusu mukuti handisi zvehama here isu kuti dziri kuhama. Manda ini ndimunenge mutonyengera mwana. Itira chokwadi ndimutonyengera mwana imi. Hamusi kutsiura mwana. Imimi hamusi kutsiura mwana imi. Ndosaka muroranga chema nini. Hamusi kutsiura mwana. Why murora zvokuisira message kuti ndoda kusungisa. Chii chamama taura. Chii chamataura kuti muzoda kusungisa nemurora imi. Mune era madha manje muchaita famous. Ko famous inoda isitajaira kaisitiza kana dziri pa social media tajaira kuita famous. Zvino kana usina ngovira waenda zvizvo pa social media izvi. Hanimona usina wongoona wa famous. Vari kuteerera hama kuti vari kuvhura wena. Vari kudari batsira chimbomirai vaisa message chimbomirai. Timbodzirane nyaya. Chimbomirai. Ikai timboenda kuhama dzake mwana uyu. Toda hama. Wakanyaya vangatangi nenyaya uda kusiya nyaya isina kupera zviti. Mai vanenge ndinondonyengera mwana uyu zveshuwa. Mwana yafuda kaichapindi futi musikana wacho Messi ouya kupinda. Messi wacho nawo futi. Hello Messi. Vamweni vako vari kutoti kwai nemusi weFriday wakacreata group ndofunga ndio yaramborwa nasekuru. Kwai wakacreata group kaisa hama ende kwai wakavatsa murume pasame toilet na vamweni vako. Kwai wakavatsa murume pasame toilet. Pakanga abva asina kuvata kumba. Vakaudzwa nemanesi do but ivo vari kuti havana murume. Vari kungonzi murume akabva pamba. Vari kungohwa kuti murume akabva pamba. Ivo wati vamweni vaziva sei kuti murume akaenda kwavamweni. Vane munhu avari kuupdate but ati musamufumura ndokupai maaudio vatoshamisika pane munhu andaudza vakatoshamisika vakatoti baba Ningi kudziuya ibenzi zvaataura kumukadzi wake kuti akaenda kumusha nezuro. Saka kudzi akaenda kumusha. Akaenda kumusha. Saka mai vakatotisa kumusisa basa kuti aende kumusha atize mukadzi. Like vanoda kuti kwai vakati kana ambonozorora ari kumusha zve7 days vachamutumira mari onoshanda kuCape Town kuna sekuru. Ko basa rake rakashanda. Vatotaridza kuti vamutizisa. Alright. Iwe group rawakapinza musuya uya ndinokumbira kuti ndisewo mugroup handisi chiri kwei. Ndokumbira kuti ndisewo mugroup izvo ndimbotaura nasekuru vari mugroup. Timbohwawo kuti nasekuru vari kufunga nezvenyaya. Ndisewo mugroup izvo so ndimbotaura navo. Hanti mune hama dzako dzoga. Nedzepavo vaida kuzama kutaura nehama dzepavo saka vakaramba kupindura. Ndipe sekuru vako ivo vaunoti vanokumirira ivo vanokumirira panyaya dzako ndipe nhamba dzavo nditaure navo timbonzwawo kuti munyaya vari kuiona sepozi mai vako havanototi kwanzi hama dzakakaisa group akati takangohwa kuti kwakaitwa group tikapinzwa vanhu vakaisa magroup vakazodini hamenovhunzai sekuru vake saka imbonipawo nditaure nasekuru ava ndimbohwawo. Une picture ramwene vako here wena stepfather especially la stepfather unare la stepfather kuti zvinongogara wakatora kaizvino kuvatora picture vasingaoni wochengeta unoa kutora picture rako vasingaoni worichengeta kuti vazorishandisa panguva dzakafana nedzidzidzi 9 ini varora vachangorogwa kana musingadiwi kumusha kwenyu garai makati ketye mochengeta kuitira one day you never know paunoda kuzorishandisa kapikicha
izvozvi baba timerisa mutanda kuti vashandisa izvozvi zvotochaiwa namba dzavo akaoma rega ndioneta ndiroanere kufacebook vatoine Facebook saka ririko pikicha vanotipe mazita vonyora apa tipe vanoyani baba ava ndibaba vanyiwana handivazivi kuti vanonzani but vamweni vangu vanoletwini mugwadi kana kuti makoti handisi kuti vakushandisa epi yacho akaunti makati changa mumadhayaris letwini magabu hameni magwabu right chimboita kuti chipinde ndipe namba dzasekuru tione right pakanaka ndakuudzai kuti kudzai handina kudzai vakangoitwa nyaya dzavo dzavakaita ndisivi kuna kudzai handina kudzai handitika ndazviwa zvamataura ini ndonetsana naye kupi iye vanoti ndonetsana naye kupi kai kudzai uri kuiwa kaenda kune munhu wamaudza imi information kudzai uri kuiwa kaenda kuZimbabwe ini kutaurirai zvandaudzwa handizivi kuti kwai makaisa kudzai kuZimbabwe mukati ngamboenda anozorora kuZimbabwe muchizomutumira mari oenda Cape Town doko achanosvikira saka ndataura kudai ini kutaura zvinemba kuti ndikutaura zvandiri kuudzwa ndosaka ndauya kuzonzwa kusaiti kwenyu so mukataura zvamaita palast audio iri makadzikama tinogona kuisana tikaita way forward nine ndovadzikama vambeoda kumhanya manyai guys tipei mazita mutasa kwai mugwadi amene sekuru namba yesekuru yauya ngatipuwe mazita amai tikwanise kuvaona kuti zviri kumboita kufamba sei kana muzoteerera right regai timbotaura nasekuru pana sekuru hwiri varipo panapa makadii sekuru hwiri saka vani sekuru hwiri sone pakangoni sekuru hwiri letwini auyiwa naye awanikwa letwini letwini auyiwana izvo auye unosorora letwini awanikwa aunosorora letwini auye usho letwini auye letwini auya zvacho letwini awanikwa kaiti zvasekuru hwiri aiwa ndiye here haasi uyu manimi kwanzi letwini mugwadi kana makoti letwini makoti kana letwini mugwadi ndamunotarisa letwini makoti kana letwini mugwadi makoti kana mugwadi uyu asiriye uyu uyu asi ushu uyu asiriye uyu indai pana letwini mugwadi kana makoti ndikaiti mbuda zvasekuru hwiri tione sekuru hwiri dei vachinonga uzvo asekuru hwiri kwanzi Wilson anzani William sekuru avasudaira vari paipo vatinezorina zvakanaka sese tita kuzana tukudhila nawo picture tida ungoona hedu tida ungoona mna tukudhila nayo takaita sei hatina pasa nawo iseda ungoona
Natapasa nawe sida ngoona tikudhilana wakadi. Sometimes vanhu vanongochidhilana voka unotoona picture before. Sekuru asdaira, sekuru wira asdaira indani. Right, paita umwe. Vandiana. Roni. Manje vari kuZimbabwe ka. Amadaviri ekuZimbabwe vadaviri zvekumhanya. Vauya sekuru Roni, sekuru wiri. Sekuru wiri ziye nawo. Sekuru wiri vauya. Havana data, iri kuti connecting, havana data. Kwa nani chimemi chitaseko guys, mimi sina madata yekufona ku WhatsApp, seiko. Zvinofamba sei? Sekuru wiri makadiko. Aiwa, ndiri muzukuru wenyu sekuru wiri. Right, zvinhu zvamunenge musina data revakozi, naiti timboti mwinyu zvekutaura pamusoro pemuzukuru wiri pamesi. Timbotaura nyaya yamesi, zvino ndinokubatai sezvo naye sekuru wiri. Ndoita seiko? Vadaira sekuru wiri havana data rekumakozi, iri kuti connecting. Zvinofamba sei kuti guys havana data racho rombofamba sei? Kuti harifoni rodai. Ndapinda mugroup, ndaiswa mugroup. Right, ndichitsvaga ndoga macontacts mugroup imo. Group info. Ndichitsvaga macontacts ndichiona. Ndichiona kuti akaitwa admin avandiana. Asi muzukuru ere Akaitwa ndo admin group. Saka admin vanenge information. Admin vanenge information chetiwa. Hello. Yes, hello. Hello, makandiko mzai? Ndiripo muri seiko? Ndinotamba ini. Munotamba? Aiwa, tiri wapenyisi. Anditika. Aiwa, kuuya kudai ndachirega ndisvike zveini. Ini zita rangu ndinoitwa Sisimeli. Saka ndichitwa Sisimeli kudai. Ndauyawo nenyaya yemuzukuru yaMessi. Handi muri kuziva zvikuitika muna Messi? Ndatimboonesana toga kuti nyaya muri kuionawo sei, yakamira sei nyaya? Nyaya maonera ndandaita because munhu wese munomakarisa mafungiro ake nezuro. Umwe akatenga chidai, umwe akafunga chidai. But iye pachake anga ataona kuti hachai. Iye ari kuti hachai. So but andichitarisa nekuongorora madecisions akadaro kazhinji anonzi kuitwa munhu ari mukasha mukutsamwa. Sometimes ndoonazo mataita mamwe mamistakes. Iye acho ane mufungiro wake. Kana kuti togona kumudzvanyira tamukata tamuti isusu chiita wakadai because isusu vanhu vakuru toda kuti udai. So panga pachida kuti zamaita zvimatogona togara pasi zvingatichitogara pasi titomonesana kuti toita seizvo zvakamira sei, nokuti imimi mwana uyu imi sekuru ngatidzokerei kumashure. Ngatidzokerei kumashure Mbijana. Iye haapo izvozvo, so ngatimboti kushure Mbijana. Imi mwana achitaura achikudza ivo semi unoti chii changa chiri kuitika mumbawo. Timboonawo kuti Messi uri kutiudzawo zvinhu chaizvo kuti panenge pakatiwo tisatamanya. Handimona pamwe kuda wedu Messi ndiye unoda kugadziriswa ka hazvisikamwe. Nekuti iye achitaura nganditi akambotaura nelasta katiko mwana akwa mwana achi ari kuhospital. Saka ndakazombozama kutomubata kumushaya paonline ndokumushaya panamba ndokutumira sekuru ava vari kugeyana ngomafani vakanditi munina mwana aita dambudziko kuzama kubata mwana unzoti zvinofamba sei. Ndikati mukoma ndokuzama kutaura naye handimuwana ndokuchifonera mai chakanaka vari kumupamureva vakanditi baba heji nyaya dzemusikana dzimwe nekuti dzimwe nguva anogona anga ari arivo nekuti musikana tomuziva. Ini ndikati aiwa pakaita nyaya yekutotendanzwa kuti mwana ari kutambudzwa ari kushungurudzwa handizvo nyaya yekutombotarisa karekta yake ndinoda kutoziva kuti
chachema kuti arushungurudzwa saka muda kuziva kuti ndiye aronga nandechi iye murume dakana kuti mwana anomutambudza angadai karisha wanobva hama dzemukati kana kuna sekuru mwana wenyu ndakagara naye asi kuti unondidai vana sekuru pindirai kana vana vatete kana vana ma isu tochiziva kuti mukwasha achema nyaya yakadii yakadai so chidara mwana wedu togara naye pasika tomuudza kuti murume anzwa yangu zvino haana kumbozvira aita izvozvo andizinazoona haana waakaproach unless kana aripo waakaproach akasakarasaiwa mukwasha akambouya akataura kuti mwana wenyu anodayanita ina haana kumbozvira ndudzi kutozotaura naye kutozotaura naye zvindomutsvaga after musikana atochema kuti ini ndiri kuitwa chineishi ndosaka takadangotora donho rekuti vana sekuru ngavamboenda panzvimbo vatonyatsokuona physically kuti zviri kumbonyatsokufamba sei so tichi taura kunza ndopandakazoguma nezuro vachiti kana kuenda kwekwacho havachadi nyayakutiindikire naye ndaiye nechandinotya ndaire naiko ndonoona pagranti tichinyatokudara nzvimbo saka indi pandakanga tofungana kuti pamboenda vanhu vakuru paarea vanoona ogana meso chii chiri kunyatsokuitika maona nokuti tikanza iyewo wacho ini akatondisirawo mameseji nekusaiti zuro achiitumira mameseji aitopoterwa naiye wedu murume ndiakasaba akakupa mameseji akanditumira mameseji aitumirwa newedu mwana akamira sei mameseji aya imi muchimaona mameseji aya akamira sei kumzai asina meseji kutoti angaprovoka mameseji ekukupopotoko vanhu pasingomazivawo haisi mameseji anoaaangu kana baba vangu mameseji atatongojairawo emudzimba asi kuti zvotorwa iye murume ane ruoko kana ndiwanalazes vangu ane ruoko chaipo ndipo patokutya manje kuti tinogona kuzodanikwa chitunhu handizvozvo tinogona munodanikwa chitunhu ashuwa anenge aluza ndewenyu ndizvozvo kunenge kwaluza ndizvo nokuti izvo zvanga achiti zuro kuda nguvacho asati atiza murume asati aenda here unoti vakanga vachigwa kuda mumba murume ndokubva akuta kunorova mesi here ndokunorova mwana muduku ne6 months unoti izvozvo mwana muduku wanga achibuda ari pamuromo izvo ndokuti kuchipatara unogara nemwana achibuda ari pamuromo kuti zvadii ane ruoko maonero andakateikani ane ruoko asi mese adzorerivoye munhu anenge ndakambonzwa maisha kanaka vachiti last time vakatombobayana nemapanga iyewo vakamudzorera vakamubaya nebanga aiwa kana muchibaya nemapanga saka mereji hapachina ngairege ngaikone zvayo hapana mereji vanourayana haisi mereji aiwa vanourayana hazviti vana vadiki vanourayana hanzi vakabayana nemapanga yakabayawo umwe mukadzi kusororo kubayawo murume saka vakaramba vachidaro chinozochema mangwana ndizvozvo saka hamuoni ini saka mitodini poitwa sei hamuoni kuti zvakanaka uyu zvaaita watogwa hake nekuda umwe iye unoti watogwa namai ake vamindisa kumusha handimaona kwai odzoka chazoke kumba oenda kucape town here hamene murume hamuoni zvakangonaka kuti iye meso chachikuita life achokondia nemberi nelife yake vangoparadzana vana vano kuti history yavo yokugwa vanourayana chokwadi vanourayana vana because panotozonzi mwabaya mundi banga banga rinobaya pasi robaya pakaitwa banga chinoitikwa zvimwe apo tikazotadza kuzozvigadzirisa ramanga itizvozvo ende munoona sepapa mumeseji arakanditumira ndakati vana sekuru mandirasa mandisiya ndakadaro saka isu ndende tofila betu zvimwe isu tikasiya mwana ndizvozvo ndo andinoita moyo here makandiregerera vana mbuya makandiregerera vana tete makandiregerera ndatoti varume ivi muri pedyo nemwana manyaiko itoendai azvione kuti mauya anofilawo support kuti hama dzangu dzauya inopeseni izvo ndatombobataiwa mwene vacho vachiti kwemukora iti hatichirege kuchitaura ini nyaya mwana wenyu kuti zvachizi hatipo ngataure nyaya yevazukuru
kuti muchibatsirawo pavazukuru uyu munongo uchigara hake murumu yake nevana vake vanhu vakawanda masingle mothers anokorera vana vavo achibhinda uko achishanda plus unoshanda zvake mesi unoshanda unomboita zvekudedzera huku zviya achidini unoshanda ochengeta zvake vana vake mai vacho vakati hei nanachandoziva nditombozvisi ndakangohwa kuti chii zvikazodaiwa baba kukaita dzibaba racho riyasi ani kuzati mai vacho vane murume munyowani izvozvo achangoya murume wacho achangodavira kuti hei kuti kudini chi vanozviitisa vanhu nekuti vanodzi vakatombogara vese kuVictoria uko vari pamwe chete mai vacho vakazviona zviri mumabehaviour yemwana wavo vanoisiya saka iginowa vanosiya zvakafanira pataifunza nezuro hadiba mukuru wacho vanga vakukumbira regerero vanonzi vaivapo mwana achirohwa vakatarisa vozokumbira regerero kuti handi handiregererewo shuwa asi ndiwo munhu mukuru wose yamwana achibomuswa vakatarisa mwana mudiki 6 months naimutaratirwa chibhakera chomunhu mukuru unofa kamwana unofa mwana mudiki vangata zvokurovana kudaro pamberi vemwana zvino mwana hospital yacho mabills macost zvinobuda naini aiwa zvibudi takatobaba ndiri muroti ndaitoenda kumaichoti kana ndasvikawo kumba because ndashaiswawo kuma7 tuno ndomufonera ndonzwa kuti situation yake izvi ameka sei ari papi zvinofamba sei uriko kumba bhati pfungwa dzake asadzanyesa kuti amedhi apa akamboti murume wangu adzoke mabhuzi handizomakwanisi ndiri ndoga omboti isitomudza chisiyazve naiwe apa ndomukana nekuchengete vana vako haazi zvaanoda antakunge anotya kuti ndingazozvigona here ndiri 1 kana kuti kudini saka ikoti vamwena chavasikampa vanogara dei vari kuzikama vaenda musigwa chena chikuru ichi ndizvo zvandambomudza makusendika runge chiri kuitika hatisi kuziva pavanogara ende nowe yekuti vachatiudza kana zvatodai vachatongoramba vakazvivanga hadei vazitongo pavanogara munhu waenda unosiya vanhu woti mwana wenyu izvozvo mfanhu wacho ichimubvunza anoti hanzi haina handina kuramba kuchengeta vana vangu inyaya yekuti ndinowana mari shoma ndikati zvino mari shoma iyo ndoyevana vako ndofanwa kutoti uchengete vana vako saka paipapo hana zvindondipindura handichakwanisi kumubata umebva akatoti kulofa I think zvotoita regai ticheke kuti amwene avanogara kupi kana tawana tamwene anogara kupi then mongo imi vana muzaya kana vari padhuze havana sekurwiri vonotora mwana vonosiya kuna mai avo because iyewo kutaura chokwadi ari 1 zveshuwa nemari yake anotambira nokuti kuhuku mazano wakamira kauku moteuka haisi kufamba saka wakamira saka kuti achitambira mari yanotambira ari woga kuti vana kuti chii zvinozomuremera zveshuwa nomuremero zveshuwa plus zvinhu zvangu vasina kugera uchitemba kuti umwe wangu chiri vake ritobatsirana exactly zvinotozorema aiwa saka ndichaita whatsapp ndichazama kubata vana mukoma uko ndinzwa kuti vari kuti chii iye ndichamufonera ndonzwa kuti situation yacho yamira sei ari kuona sei from there tinokwanisa kuona kuti tinofamba tichienda aiwa mune matogona ndizvozvo musaya asi uyu murume uyu kana atobva pamba ipapo zvakanaka ngaambovari aiwa zvakanaka chose zvakatonaka maindi ngavachingoita kuti vabatsirane kuchengeta zvikuru izvi chete ngavachingobhadhirawo mari yekreshi chete yevazukuru iye achinda kubasa anotsvaga paanokwana panogara iye nevana vake obhadhira kana mukuku wake 500 achitenga chikafu chakachinda mberi nelife kwavari uko rende hazvidhureko anotsvaga kamukuku kake ozobhadharirawo chikafu unokudai wambofonoona sekuru ndashototura ndatongokandawo daro chienda mberi inomubatsira ndikazotadza kuchengeta wedu weropa here aiwa ndizvozvo chaizvo right saka ndizokufonera ndichiwa kuti imi mataura navamwana muzaya kwaikwidi hapana chakamboshata ndichavabata madzimanje zvakanaka hedu amaita basa movararapo orit sharp aiwa kagaisi isi moti mwana unoenda here mwana haindi asi kuti kavamwene vaobvious life vari kuonaka vafanwa kuziva kuti mwana ari kuuya vachavhunduka toda madhairidza nepfungwa dzinomanya guys panapa pana vanhu vakadai so guys toda vanhu vari changamuchangamo handisi toda vanhu vari havasirivo sekurwiri apa havasi sekurwiri ndovamwe sekuru apa sekurwiri ava vanozodavira paya handisika guys vanhu vari kutodaira zvamuri kudavira musi vepano vanhu vepano cheche vanoziva kuti tinooperator sei they know how we operate vanhu vasiri vepano ndimi akutomhanyisa kudhipisa muchimhanya makadaro vepano they know how we operate so kana muri vaenzi tinogamuchirai asi imbomirai kumhanya chimboonai kuti platform ino inofamba sei handika chimbotangai maongorora kuti platform ino inofamba sei zviri kuenda nekupi zvichinobuda nekupi mozokomenda because munorasika mepu pano pano munorasika mepu pano handimaona munorasika mepu
isu sezvitoza tina muhosti wacho akangwarisa anenge achitoziva zvaari kuitira because remember mai avanoshanda kumakicheni anoda kusigwa mwana kumakicheni achienda kumakicheni ndiani so obvious pane topulanika yekuti mwana vana vachengetwa ando ya plan yatiri kutsvaga panapa saka musamhanya guys hold on right sekuru information gathered tave nayo right vari kuzimbabwe zuza yavadavira futi rega timboti pazimba apa pamiri palimbopo timbowo kuri kwalimbopo timbowo kutafa pano ndepe streetwise people vanezi vanomhanya kuperi streetwise people who knows ungati kujoni kuti vanada kusigwa mwana kujoni ndiani akada kusigwa mwana womunhu kujoni hakuna asi kuti zvichakireta hallo muzaya hello makadi yenyu muzaya hello muri seiko muzaya muri sei muri kunzwa here ndiri right ni muri seiko ndisisimerisa ndadauyazve iwe handiri kuziva nyaya dzikuitika pane wedu muzukuru pana Messi iwe nyaya Messi hauzivi nyaya Messi rewe saka romunamba kiwandi panamba iri romusei iwe Messiwo indosvika nemofaya kanichiti kuda ndosvika nemofaya ndichiti kuda zvakadai right undipa romunamba maswera rebabariki kudzai wenyu ibharanzi chero mutombo mutsvuka imbosai ndimai vaya ndikutoti zvezvindabva ngukuma richo kwangu ndasvika mumba ndotonzwa kuti kwai nezuro ameno mukomana waiva naye paakatumirwa mari 500 nakebha mugemu kwai akatonetora akatoudza mukomana iyeye kutoti ndatumirwa mari nakule vangu ndotoenda kucape town ndatumirwa 500 kwai nokubva atokwira kuenda kumusha achisvika paexo nokutoudza mukadzi kuti ndiri paexo saka apa noona sokuti panotonzi mai nyasha wasiya mwana wasiya nenyasha kumukadzi uya mai nenyasha nenge watokwira kuenda kuzimbabwe kwai ndobva atonzi wakatoisa meseji kutoti mavanzi wakavamwene ava kuti nyoka mavanzi wakavamwene ava mavanzi wavamweneka vari kuziva kune mwana wavo vamwene ava inzwai maswera rebabariki kudzai wenyu ibharanzi vakuti mwana wavo ibharanzi imbosai audio ndiri kutoti zvezvindabva ngukuma richo kwangu ndasvika mumba ndotonzwa kuti kwai nezuro ameno mukomana waiva naye paakatumirwa mari 500 nakebha mugemu kwai akatonetora akatoudza mukomana iyeye mari nakule vangu ndotoenda kucape town ndatumirwa 500 kwai nokubva atokwira kuenda kumusha achisvika vamwene vaimbiti vaya ndakuudzai ndivafambe vamwene vaya panoona sokuti panotonzi mai nyasha wasiya mwana wasiya nenyasha kumukadzi uya mai nenyasha nenge watokwira kuenda kuzimbabwe vamwene vakuziva kuti mwana wavo akatoenda kumusha kutoti ndasvika paex handi mazviona vamwene vavatoziva kuti mwana wavo ari kupi vatoziva hani munotoona ine ndiri kutohwa izvi kunonzi babariki vanonziva vai nenyasha uyu vai nenyasha vari kumusha kuri kutonzi kwai vati ndakwira chete kungoti kuda hamuna munhu wamunokwanisa kukonfema kana muchigona muchiwirirana neuyo bhiuyu iyo ungatokudza chokwadi chiri paground kuti mai nenyasha varipo here vaendepi chii chiri kuitika mowana information ine ndiri kushaudhwa nanamerisa vaya ndiri kushaudhwa zviya zvekushaudhwa ichitukwa nechinzi ndini ndinakudziya zvinhu zvacho zvatori complicated asi kumeyava vazotukwa nguva iyi handisetovatokwa izvozvi so maudhi handiya kudhara kai kwai pane munhu wakutaura naye vachimuudza ndakutukwana namerisa vaya ava vakuda kunyazochitukwa manje mirai ava mai ava ndonyoka yekupedzisira manje
Zvino phone yangu yekuti ndivape maaudio aya mamwe ndei vamwene ndinhikwi ivo vatondibloka apa vandibloka vamwene mapicture yako chidiwa guys ndio chichawafoseredza kuti unblock mapicture yako chidiwa amwene guys chindipai mapicture yako chishanda manje ndio chinoti vandi unblock kwa vandi bloka kuti vauye vapezenya vanotisa mwana wavo vachisiya munhikikiri kovasukuru kokuri vanhu moti ndashodhwana namerisa ndakushaudwa zvekushaudwa zvenyaya yatsvuka kupi isi andikutaura navezusu apa hatina kutaura navo vakusenisu kuti mbovatuke pisu tatuka murume wavo ndiwo tatuka murume wavo ndiwo tatuka isu mai vane nhema iwaiwo guys mai vane nhema ende mai vane nhema ivava sure handina mifoni ndenda chitunyatso kuvafonera zvakanaka ndanyatso kuchivafamba uyende kupe kuseri kuluiza mai havatoita luiza utanga wavasendera maaudio avo avataura uya utanga wapa maaudio avo kuti vazoti mawana maaudio then tochifamba nawo zvakanaka vape maaudio nemauyu avo ende mai ava havatoiti right sika ndikupeni namba yavo chimhanye ikoko kuseri katigadzise nyika vana atidi vana mwene vakadhakwa kudai vana vamwene vakapusa kudai vanoputsa dzimba dzevaroora atidi hatitodi hedi vana vamwene vanoputsa dzimba dzevaroora kudai izvi ndo zvisingatoitisvi mai ava ngavasiye vana vapedzerani vari kukwana papi mai ava vana vamwene havatoiti guys havatoiti vana vamwene ndipei mapikicha aya havatoiti vana vamwene ava vamwene ava ndo mai ava ka ndo chaivo vari kutoputsa imba yemuroro yemwana wavo aiwa kana guys amai ava ndo vatoputsa imba yemwana wavo chaiko zvakanakisa chaiko ndo vari kuputsa imba yemwana wavo chaiko mai ava zvechokwadi ende zvandibhowa zvokuti munoziva mai ava ndo vari kutoputsa imba yemwana wavo havadi muroora vakuita muroora wangu handidi ivo varivo vasingatodi muroora mai ava neimi vanoona pimagasi kuti samurume kuti ainde kunofona ari kuexo garaji kumasvingo andimona achisiya mukadzi ane vana vaviri neimi mwana ne 6 months chiviri chakadaro anochiwanepi mai ava naimi aiwa mai ava ndakudhiliwa navo guys ndiri kuvatumira maaudio avo ndapa luisa ndavaforward maaudio ini vatondibloka saluisa ari kuvasendera maaudio avo ari kuvasendera maaudio avo luisa tivo hera vakaita hava hera kationi nemi vana vamwene chiiko nemi mwana uyu atambura shuwo muviri we kutanherera vakangooma izvi unoendepi hana ava ndivana sekuru at least sekuru varitaura navo vantu ngatombohwisa vanogona kutomutora vagara naye avo hanimaona but inherera kauyu dei angana baba namai oendake kuna baba namai kwakabvasikana zvino zvaari nherera haana unonangepi nevana tuyi vavo ende imiwo vasikana muchinyanyoda imi vasikana vekadzi vechidiki vari kurogwa nevarume venyiko zvino muchinyanya kungodai akakudzai kuti munotenda murume nemusoro yevana ndiani nai guys ndiani akakudzai kuti munotenda varume ava nemusoro yevana ndiani aiwa maaudio tinotovapa kuti vazive kana vachirika kuisa information ngavachirika kuendesa information but chokatakuchiza kuti mwana wavo ndiye vanai hanimaona 25 years uri nherera wakapinda mujoni kuzotsvaga greener pastures yati kuti ushande mujoni saka kana wapinda mujoni mame wakufamba uchidzana navarume uchingoti bheu kuvarume kuna bheu mangwana vasvika pabheu
muchibeura saka muchizvidini naini chimbodzidzai kuvhara apa vanasikana vharai apa handika vharai apa movhura pfungwa hani muri kunzwa vharai makumbo movhura pfungwa you are supposed to work taking advantage chikomana haana kurogwa nechimurume ichi haana kurogwa nechimurume chikudzichi akabviswa chakirai kuno chakuvafa kungovhara makumbo handika woita advantage yekubhadharirwa rent achiita zverent and everything iwe uchibhenga yako mari uri nherera uchirangana nechitumba chako kumusha uchiita zvinhu zvako 25 vanenge vana 2 already munhu aenda vamwene vapindira mai ava letwini wapindira pakati pevana letwini mukori uyu wapindira pakati pevana watora mwana wake watisa mwana kuda Zimbabwe from Zimbabwe onzi Cape Town regai kungobheura makumbo kubheura makumbo haugusiri gorudo ndogara chikudzai guys vana pakuti varume vakomana dei taidzosegwa kunzi bheki vanhu dzokerai bheki kuhuskana handimaona kutora chokwadika tainorogwa nevarume chavo masoulmates edu because unenge wakuziva neexperience varume vanokutadzai zvamunoda kuona kana vari vakomana if you are dating paya they show you exactly what you want to see but that's not exactly who they are varume ava they've got 9 lives like a cat. The moment you get inside the marriage, now especially when they will start bringing out their real characters. The real character will start to show up now. Why was that, baby? Don't take a motor, baby. Don't look at your cat. You are my forever. Thank you for the stats, Chico. My girlfriends wakumawana but waimbodzi ndiwo wegani vasina kufunga wakapinda mumarriage because you saw the side rawaida kuona raikutaridza rekunyepa. They are fake men vese zvavo vari vava vese fake iko zvino akuita zvese izvi wamhanya kuti bheu mwana wekutanga within a short space of time bheu mwana wechi2 handika akuchiburitsa manje character yake uyo anonzi anoni reganimbo kupindura zvakanaka handika anonzi daily doses handika you are not here for my skin handika you are here for what I'm saying and if you are here for my physical appearance then you are on the wrong platform handika I know my face how it is. I told you long time ago that I stopped the bleaching handika so siyana neface yangu this is exactly how I like it. This brown this what handika I am not a yellow boy by nature and by birth. I was a yellow boy by applying. So so this is who I am and who do I want to please and who do I want to entice with this so ndakarega kubleacha ndozva ndakaona kuti ndozva ndikuda. So please you are here for what we are talking about, not of my skin. You are not here because of my body, my skin or whatever. Azvinei zvatikuita pano and tukuita zvenyaya dzatikufamba nevanhu. I know how I look. I have all the confidence dzekutouya ndakatodai kuti unyatsoona the room me. This is the room me wanga usingazivi. Wawaiona uya ndo wandekutaridza wawaida kuona iyozva ndikutaura panapa. Pawakataka kundiona ndo zvawaida kuona iwe because ndakanga ndobika mafuta. I make my creams. So ndaikutadza zvawaida kuona but that was not the room me. This is the room me. This is the room me. Right? Tandarika ipapo. So don't tell me to wazozviregerera hey wasodai and because this is the room me. So and kana ndati handichadi kubleacha handingaudzikika kunzi ndingakubleacha amba uchingobleacha because pepa wakachena wakaita white kana ndichida kutoka kubleacha ndobika ndegaina nditengi mafuta aibika mafuta ndotoka kubleacha kana ndada but for now I stopped. Simple. Right? Saka varume ava vanokutaridzai zvinhu zvamunoda kuti muone. Anoona vanoda kutadza zvamunoda kuti muone. Ati mazviona. So dai taindidzokerai back kumasure munotanga kunzi gwani anti maona kunzi utsvage munhu kutaura chokwadi munhu wainowana inonzi life partner yako because wadzidza unenge wakuchiziva wadzidza unenge wakutoziva kuti ndakamboita uya apa ndo avoid
izvi kupfekwa asisaramba achipfeka so I avoid. Kana ndikati ndipe mari yemusoro takakupa mastories I avoid because kumangwana but varume vanonyepa vasikana vechidiki vari kuenda mamarriage vandika please tangai maongorora varume venyu ava musati maenda kuenda kure. Handika kuti vanhu vakaita sei tangai maongorora musamhanye kuenda kunovhura makumbo muchivhurira vanhu makumbo kuti o makumbo aya ita vana ondida kutenda nemusoro yevana. Varume havamiswi nenyaya yevana yekuti waita vana. Varume havamiswi nenyaya yekuti waita vana 4. Kune vakadzi tikada kubvunza pano. Thank you Hope Kadenge, thank you very much. Tikada kubvunza vakadzi vari pano. Kune vanotori nevana 5 6 asi akasiyiwa nemurume nevana 6 ivavo akabuda murume akati chowa nemakumbo ake matatu 100 pakati pemakumbo nemamwe maviri anofamba kuti chowa achibuda achisiya vana 6. Varume ndizvo zvavari in their DNA, ndizvo zvavari. Thank you Mama Joko. Ndo zvavanotiwa ndizvozvo varume. So zvinobohwa kana tichara everyday panapa tokwamatisa everyday tochema vana vechidiki vanaidike chikudzai memchitisi tokurambidza kuti mundanane nevanhu venyu memchitisi tikudzai tokurambidza kuti mupe rudo hakusi kuita kupa rudo hakusi kuvhura makumbo. Hati muri kuzvinzwa kupa rudo hakusi kuvhura makumbo. Chimboteerera zvotokudzai va2K. Kupa munhu rudo hakusi kuvhura makumbo. Kuenda kuita Vaten City hati usati warogwa hakusi rigo rudo. Kana muna chikuda chekushekuka even ukamudzira I'm not ready. You wait. Ndine friend yangu ane 51 years. And I've got my friend ane 51 years. Munoza kuti 51 years. Andika ane boyfriend hana muvira akarogwa. Akaita ane boyfriend yake zvoso. Boyfriend ndikakudza kuti ne boyfriend yakapuwa makontinza kuti tanga waenda kunoroora. Kana usina kunoroora magumbo rangu ina kufoka riona. Ndikabva ndamboti namubvunza kati asi sawi chirudzisha pasera shapo pasera apa sha odza munhu zvikanzi unozati chi smell kana munhu achindida he will wait. Zvokuti just because ndane 50 oda kutotapita kutotapukwana muzero rokutambira muza ndakambofunga pekutanga kuti ari kuita majokesika. Handimona but there is not not serious ka takaenda kujoni handika kutomudza kuti munhu yauyi kuzondona kana chozondona joni chinoda John Maskati chidzokera hauna potwa ndo azviti. Anona pokuti azvinozokona kuti patikona kana tikudini akatamba kudzoka kunoko ku UK kunoko anotovhara kusunga makumbo kudai so chino akakupa message ake chawo anotaura munhu yeka handika munhu yende fakatosvika ndakatosvika pakutomuti sawi ina ndakupa sano respect chaidzo dei atori mumwe ka uchitoti chitongo kuuya kuno watoshipa munhu atongoshipa toya kuno matongogara but izvo zvakamudza kuti wangu kwaine munhu uya ndinokwanisa kuti ndiuye ikoko then tozoita zvokurorana ndauya ikoko ndine mameseji akanditadza inini akanditi mameseji ake honai akamudza kuti wangu kana zvichipera ngazvipere uda kuya kupusina mari iyo yada kushandisa kuya kuno nekuita zvese inda mutanga waroora mumba kwedu handishipe munhu handiudze munhu kunoko unda kuya kunoko unongoda kugadha everything mameseji ainitadza musi unoyu panapa ndikati newe saka zvikanzi ndizvozvo nditori bhoko kana nditori kana ndakadaiso nditorwa ndisinguda nditori bhoko ndikuzvita life yangu ndodei kuya kuzoneswa nemunhu ndikudai munhu so kana a 51 year old someone achigona kuvhara makumbo ake achizoti I'm content nezvandira ndabasa nazvo ndina basa kuti maybe brains zangu ndakatodzichuna kuti I was hurt enough paupenyu so I don't want this so ndokwanisa ngofamba ndingovhura makumbo chingopa munhu. Problem iri kuita vanoende mazuva ano nhasi ndeyekuti kungowana munhu kudai so ari kuvhura gumbo kungowana munhu kudai so ari kuvhura munhu gumbo mesa kufona yebo mes saka ndivo era mati ndivo here vanda kutumira oregentaris ndivo good right saka tati mamessage tivasvitse audio vazive kuti chokwadi chiripo kuzodai ndataura namuzaya amene kuti ndisekuru vati ndiani vakaita admin mugrupu mowandisa umo ndiani vamwe vari admin avo ndiani ndisekuru right ndataura nasekuru vako ava sekuru vako vanenge vanitokudawo zvokutodaro chaizvo sekuru vako vakataura kuti vakataurawo kuti pane nyaya dzakadzavaudzawo iwo zvavaiudzawo andika but ndofunga vari kungowirirana nazvo zvokungoti dei zvaigona wachingogona kugarako chengete vana vako handiona uri one but inini ndirikumona chitsikira nyaya yekuti mai atafawo tsvaga kuti tione kuti vanogara kupi because ndo munhu akutokonanisai mai avo ndo munhu akatoipa umwe vako ivava ndiye munhu akatoipa letwin ushu handona because chiviri chekuti pane vana 2 vanotora vana
voenda voti samurume voti osami chambara nevana saka ndinotofunga kuti vakamboenda kunosigwa mwana 1 2 unoti vanofunga sei vanoenda here kubasa nemwana vanodini mwana totaura kuseri asi hakusi kunosiya kwete kunosiyasiya kokunombonevasheka toda kumbotsvaga toda kuti kumbonevasheka kumbonokusiya wati ndauya maka zvakanaka mhanda siyapa wombonotenderera kumo zuva rose uri kumova naye timboona kuti vanoita sei vanozviita sei taakutotsvaga pavanogara because havasi mai vatori right mai ava havana kutomira zvakanaka pavangotondipa maaudio avo ndatosvika pakutoperegwa chako ndizvavaramba kuti ina handina kudzi kuno ina nditombositi kudzi aripi ndakangohwawo aizvikwadoni ndofunga hana nengikiri hana uzvi hana data aine mwana uyu gaisika mwana uyu takutongombatsira kuti amirele amise imba yake ega ndozvatovepo guys takutongombatsira kuti amise imba yake ega zvemereji hapana mereji apa ngavasiyane zvavo mereji yemapanga imereji rudziyo yakadaro mereji hapana munhu nemunhu ngachitongomira iye atakufanwa kutongoempower guys kuti achengete vana vake akwanise kushanda Messi saka apa takuona at least right now chachima kusina ngochema takuzviona tese kuti hapana mereji ka tiri kuita kuti hapana mereji handi saka chii best revenge iwewe kana uda kurevenge murume uyu kudzi uyu best revenge yako yaunofunga kuti best revenge yako chii apa ndandatokwira kuti ndinosiya mwana kumba kwavo mwana atisiyi mwanangu unozati nemhaka yei aiwa mwana atisiyi tinoenda kunovhundusira chete ndingoenda novhundusira yes mwana hausiyi because hatizozivi kuti vanosiya sei mwana because tatakuda apa tavakuda kuti handiivo vatora mwana wavo vochibatsira kuchengeta vasukuru noti ndizvo zvavada ivo at least kwera kwomwe ngavachibhadharawo makreshi ekuti iwe kwaunosiya vana kwakuya uchinda kubasa vobhadhara kreshi dzekusiya vana iwe kuti kwese kuenda kubasa right now pamamuchigara mamuchibhadhara mari wachibhadhara mari 1000 right white iwe wotsvaga imba ye500 andika wotsvaga kana kuti mukuko vamuchigara rumuka tsvaga kana mukuko we500 wakanaka oningoni flori chii upepa nesecurity kuitira vana wonogara ipapo unotama unogara ipapo nevana kuita kuti tikakwanisa kuvabata kuti vabhadhare vana creche iwe woenda kubasa 500 ndoyobhadhara rent imotenga chikafu nevana vako vana vanokura because vamweni vako ngachanzi kwaiwe ruda kutevera kuzimbabwe ishuwa apa ndiri kutotevera zimbabwe like kune zvinhu zvatakaita zvese zvinogona kundibatsira ini nevana saka uri parengi ndikutoda kuti uri parengi kaizvozvi nditori pabhodha watoya kubhodha manje uri kunomwana kuti ari papi chaipo chaipo pamba pandakasvika nchirogwa handi ndopaziva ndopandiri kungosvika ko kana ukaenda mushava vako saka uri kuita sei handisi kunosiya mwana ndoda ngoti tigova nezvinhu tiri kwamambo ko kana ukamushayiwa kana ndikamushayiwa handi ndo vakamutizisa maaudio ndawanawo evava ayo evidence yekuti ndo vatori involve mukati mazvo iwe kuseni wangochema kuti handakana sendi yevana mari yekuzokwira kuti uinde kubhodha waiwanepi ndaudza murungu wangu situation ndobva handipa saka akupa nekudzokesa ko vana vasina mapepesaka unodzoka nevana vasei vati ati anotora action kana ndodzoka murungu wako achakupa mari yapasipoti yevana ndo zvataura I hope unonomuwana because mai vacho sinze zifu vari kutoziva kuti iwe wafamba amotoudzwa nani kuti munhu iyeye angachitaura vachikudza zvamweni angachiudza futi vamweni vako because vari kuziva kuti wakwira kaiwe hai munhu anga atovavhundusira kuti ndakwira kuenda kuPretoria kwatiri isusu vati wakwira iwe kuenda kumusha naye havana kudaro gaisi vari kutotsvaka nyaya saka iwewe mune zvinhu zvipi zvamakaita nemurume uyu
pane stand yatakatenga December nemombe 6 plus mudziyo yatanga tinayo. Midziyo yacho iri kupi kwamunogara kana kumusha? Iri kumusha yewe kwatinogara ndeyangu yandaitenga nemari yangu anozviziva. Alright. Kana watako saka vanasekuru wavo usina kuvaudza vangu kuti ndikufamba kuenda kumusha. Yadona ndofunga network kufamba kwari kuita kupota. I don't know now kuti aita zvinhu zvakanaka here. Because chiripo chete akanomushaya murume uyu. Iye ane basa kamwana uyu. And right now she's now a single person. Andika akakanganisa basa rake uko anodzoka achitangira papi. Nokuti uko akasvika chifuka kunotanga kunzi kana asiko kota kunzi murume yanga adedzwa uye matsamba atakofanirwa mai vaya kunzi kwirai muuye akangogara akamirira kuti vachakwira vachiuya kobasa hai ndaonesa kuti amanya handisiyo isu kuseni hana kutiudza paya kuti ndikuda kuenda kumusha dei ataura kuti nditori mugadzira kuti nditevere kumusha dei tagona pamwe tamustopa nguva dziya hana kutaura. Because akanosvikako akanomushaya chifu kunoripota zvoenda kwasabhuku festika zvozoenda kwachifu handi itime yese chifu wazofonera vamweni apa kuti ngauye kumusha vakati hatina mari vanobvunza kuti muchaiwana rini mari voti kupera kwemwedzi akagara iye kupera kwemwedzi akamirira kuti auye hameno kuti ataura chine murungu wake nangu handizoziviwo but ndikuonasa kuti pachataitika chiera anyway regai ainde kumusha tigozowa saka iye hatichiredi kuti tichagoenda naye kumberi kana kuti munhu watoi pabhodha ende mavanhu vangana vachidavirira nyaya yemwana mavanzwa kura kuti ari kuvatsanangurira nyaya yemwana mavanzwa achidavirira nyaya yemwana achiti murume anopenga nosiya mwana akanaka kudai kureva kuti chi hazvina kumira musha pakaipa. Hello muri sei? Yes muri sei? Mubatsirei mwana uyo ari confused pa stand. I think mukomana uyo amanya kuda unotengesa stand. Mazvona. Saka imi mifonera isekuru vaya kuti mwana ari munzira. Mwana uyo aritoda help because zvaari kumhanyira kuda kutoti uyo mukomana kumhanya kuenda kumba kuda kutonotengesa zvinhu. That's what I'm thinking. But angatengesa stand in 5 days here. Manzwe roti mai vachivati chi. Aiwa. Munoziva chi mwana uyu zvaakungwe ari confused pazvinhu zvake zvake. Mombe 6 for her age atori nezvinhu zvake. Dziriko here mombe 6 imi. Dziriko here. No, that's the first question I'm going to kuchibvunza. Munoza tudhila nema 2K pana pa mad. Mwana anogona akutsvaga murume wake because as far as we know mumba manga muchigwirwa nyaya yekuti hembe. Saka mombe 6. Chitwa imi Mrs. Mel kana toda kubatsira what my advice is fonera isekuru mambotaura navo nditika muvaudza kuti mwana ari munzira ari kuti zvakati zviri kwere zvinhu izvi so that awanowo support kumberi. Ameno kana ndiri wrong ndo maonera angu ameno mamosha ndo maonera angu because mwana uyo ari kutoda help pfungwa dzake dziri kuti zvinhu zvangu zvandakashanda hazvingamboendi mahara mazviona. Saka uyu mukomana chaita kuti amhanye kumba chii chaita kuti amhanye kumba. Saka ipapo patarisise amena maybe ndiri wrong mamoyo handizivi because mwana uyo ane stress atori confused. Regai ndifonere sekuru vaya chini. She just needs help from you. Muzodziwa. Thanks mamoyo. Right, regai tifonere sekuru vacho tinzwe. Regai tifonere sekuru vaya tinzwe. Matuke mai mwana anodada chinotsvaga murume wake. Muzaya ndadzoka futi Muzaya panapa right ndikutaura naMessi right now. Messi ari kuti ave kubhodha kuenda kumusha so
ndakuti kokubhodha rikuenda kumusha zvikanzi ndikuenda kumusha kuti ndinoenda kwamambo tikazobatsikana pazvo zvatakatenga. Ari kuti kune stand nemombe 6 kumusha ikoko ndo zvaari kutaura. ona kandiri kusanga kumusha tasakandisi kumuwana. Aiwa utori kubhodha izvo zvinetoketonetsa utori kubhodha. Saka ina ndisingazivi kuti imi nyaya yemombe 6 nestand muri kuiziva here, because moza tiri kudhila nevana zvinodari zvoma kufambira kutsvaka murume wake kuti ndikunosvika paari papa kuti adzoke kumba timozviziva ini. Idzi nyaya chatozobvunzawo maisha kana ini zvemombe nestand ndanga ndisingazvizivi. Handina akambondudza izvozvo. Okay. So ndamuti kubasa wadini kubasa zvikanzi kubasa ndikati kuseni wangu chitanda mari handi zinotangira papi mari waiwanepi zvikanzi ndaudza muri ngoko kandipa mari akati ndaudza ngiri vakandipa mari murungu ndikatsika waenda nevana because atori kubhodha zvishuwa kutohwa kuti kune vanhu vakawanda vatotaura kumasure handimona ndikati yes ndikati saka unodzoka sei nevana ivo vasina mapepa zvikanzi murungu ati wangu ati ndozokutira plan kana wakudzoka. Saka ipapa papanaidzonijekera robhodha paakunetsa zvisingaiti. Ndikati asanotosaona mapasipoti zvikanzi ndizvo zvaataura murungu. Saka hapana kundijekera ipapo munoziva kuti nemhaka yei kuseni andiudza kuti ari kutambira 2000. Saka murungu anozokupa mari yemapasipoti 180 evana 2 ozokupa mari yekudzokesa iye achikutadza kutambisa mari yakawanda. Ipapo ndo pandaita kuti ndimire nditi ipapo because ndamubvunza kuseni kuti uri kupopiwa mari akandopiwa 2000. Imari shoma kaizvino kana angazokwanisa kuchimupa yemapasipoti. Muri kuona manje hazvimeke sense. Handimaona. So zvinotopafambisa sei zvakadaro? Hapachina zvokuchafambisa because ndatomutini ukanosvika kwamambo chifu zvaanoita achatanga kuti vofonegwa vouya iwe wakangomirira basa iro uyu murungu angokumirira chete kuti ndokunge murume wacho atobvuma kutevera. Aiwa murume haatari kunzi aenda kuZimbabwe, murume akunzi akaenda kumusha. Hunge murume wacho anomuwana kumusha indafunga kuti ari kutotevera murume because pane audio yakabva kuna vamweni iri kutaura kuti murume uyu akaenda kumusha. Ndinofunga kuti ari kutevera murume wake. Ende vanosvika vakasangana iko vanonobhurana futi. Vari kunobhurana. Ari kufunga kuti ndofunga kuti ari kutevera murume wake kunobata murume kuti vanodzokerana chete ikoko nokuti vamweni ndo poison apa. Ndiyo poison. Apa unoona kuti chinoitika vanhu vakadai dzimwe nguva pamwe vari vaviri vanenge vachitowirirana. Once paita munhu wechitiri nyaya dzodai because manzura ndanichita ini vachitaurwa nyaya yacho mwana uyu ungati pane vamwe vanomuda kuti aiwa muroora wedu sekuru vacho vamwe vaya. Exactly. Saka ndo pari kunokilasha manje kuti kana savamweni vamweni vanenge vasingatomudi ende vamweni nemwana wavo uyu vanenge vanosisana kudarika vamwe. Saka iye akateerera mama kuti mama havamudi mukadzi wangu ndiwo voita hasha vamwe vombomuudza kuti aiwa mukadzi wako. Saka ndo pari kunetsa ipapo. Yani zvinotopafambisa sei kana zvinovaita zvazvino nokuti munhu atoye kubhodha hapachina kwakutongomirira kuwana iye kuti wafamba sei. Hapachina zvatichaita right now nokuti atoye kubhodha. Indamusira mameseji saka ndiri kuona atika ka1 ari kubhodha anga achifamba nditoona pabhodha vari kutodaira vanhu varipo mwari vachiti murume anopenga angatiza mwana akanaka kudai so pabhodha apa ndikati asi watove kupi zvika ndatove pabhodha. Nemurume vanogwa vachiwirirana amai ndo vatopinda pakati. Uyu munhu ari kutoteverera kunonyengerera murume wake ndiye ari kuteverera murume wake. Vari kutoteverana ikoko. Nekuti iye murume uyu ndichitaura naye ini nezuro ndakatora nguva shuwa ndichitaura naye akatonditi ini mukadzi wangu ndomuda ndinoda kuti akapinda kumurume wake ndo chokwadi chiripo. Handina vakatondira pakuchengeta vana but mai vari kumuudza kuti iwewe idai ida kwakatiza
Saka zvinoona kuti vakagara kure namai pamwe vakutanga futi kutogara zvakanaka. The moment mai vachangosvika padhuze vakutanga zvokuita. Baba mukuru wake iye mesitaura naye ndodhanzi baba mukuru wangu munhare right Singapore. Kuti vemukomana. Andodhanzi vari right handina kana dambudziko navo vandombotibatisa. But pamwe dzimwe nguva hauzorambika uchitoita ungatozvidiwa tova muri gomishati. Right. Ndokupai feedback mangwana tikuseni kwachitiwo kuti zvakamira sendoramba chingomubata. Please, because pakutozosvika kuZimbabwe atiwa mangwana. Ndizvozvo. Omana kapambuda moyo murefu tiri kudhila nemati chaiwo. Plus kudhila nema-2000 kama ma-2000 munovagoni here ma-2000 vanokudza ichi. Una chaunomudza kakuteerera manje ndo problem yavo. Haumudze. Akanofunga izvezvi kuti atochinja achinja. Apa tati mwana uri kuti mwana arohwa ari kugwara chienda kuchipatara iwo wafunga kupinda bhasi. Ini makuseni chakwanifana sekuru ndavisa mwana kuchipatara ndikati alright mira ndichagara nemurume wako ndimuzvikanzi musagei. Ndikati mira ndichagara navamwene vacho ndikazama kuisa mameseji kwavamwene wacho haana kupindawo kuda vakatogara vandiona vakandiblock. Ndikati handina kana wani munhu wandiri kuwana ndokuzomubvuma akadaro. So apa ndandamwisira mameseji da kuti ndizoti ko mwana azodii sonondikona dziri kumakakawani so mwana atova kweso. Ya pakaipa. Right muzai ndokubata mangwana ndichikuudza kuti zvafamba sei. Zvakanaka. Zvakanaka kwemizoro right inotaura mangwana. Right pakanaka. Ya pakaipa guys. Apachina nyaya kwako kutomirira zvamangwana. Ndo zvatovepo. Kwakutomirira ndo zvatovepo. Hey. Aiwa pane munhu autadza asvika kubhodha nguva asvika kubhodha imi guys munhu kubva kuPretoria kumesi kuJobe kuenda kubhodha 5 hours chete. Asvika time rataita live asvika kubhodha. Zvakaoma. Nditopera pa but anyway atisira totongomirira kuwa feedback kuti zviri kufamba sei. I hope kuti zvari kufambira zvichafamba negwara. I hope so. Kuti zvari kufambira zvichafamba negwara. Right. Right. Zvakaoma. Right. Saka iyi totongomirira guys tozwa feedback yekuti kwakamira sei. Regai tipinde munyaya yepiri. Anditika. Regai tipinde munyaya yepiri. Iyi tapedza kai. Pani patasirira here guys. Nokuti mungati tasirira apa. Paripo here patasirira because apa pachina watokwira munhu watoye murodhi. Zvizvo zvatichaita apachisina. Anoona munhu atofamba. Anoona apachisina munhu atoenda. Apa munhu ari kuLouis Ticheda aiwa kubhodha asvika. Pakashana nesabanga achitove kurengi ndofunga. Anoona kubhodha asvika. Saka pane patasirira apa totongozomirira feedback. Guys, tinzo kuti zviri kufamba sei. Right. Regai nditange neyavamwe mai. Regai ndimbovatsvaga. Ndinoda kuti ndikurumidze kubva panapa ndikurumidze kubva panapa nhasi because kwai ndiri kuendeswa kudhina. Saka ndauza kurumidza kubva panapa ndinoenda kudhina. Right. Hello, my sister. Hello. Maswera sei? Magadi. Tiripo Magadi. Did I to muri sei? Maswera sei nasi mamuri mom chipatara. Ndiri kurwadziwa mbicha. Zvinoita zvichirwadza zvichirekedza. Tatambotaura mamutaure muri nani zvakwidza nguva izvi. Ndiri kuita sekuti muchisi mangu muri kuvharika. Alright. Right. Ava vatinawo ava handitika vanonzi Siana. Vakauya kuTikTok nezuro. Ndizuro kusera zuro. Vakauya kuTikTok kwatiri uko. Ndobva vatipresentawo nyaya yavo tiri kuTikTok. Ndobva vatouya pakamera kuti tikwanise kuvaona. Hatina hedu kuita tauti. Takangoti vachivhura kamera tikangoti aiwa munhu waMwari tazvinzwa. Saka
ndikuda kuti right now mumboteererawo nyaya yavo handitika kuti yakamira sei. Tichazopinda munyaya yetatu handitika timbotanga neizvi mumbonzwawo kuti nyaya yavo yakamira sei. So my sister, sorry yenyu kudzokoredzesai kuti mutaure zvakare nyaya yenyu pano tiripo panapa. Okay, alright, it's okay. Ini ndakatanga kurwara 2024 muna October. Ndichinzwa inonzi mudumbu, ndaita running stomach. So yakangotanga ichiita food poison like mona just endra naye. Then muna December ndakadecide kuuya kumba kumusha. Ndaiva kubotswana that time ndabva ndauya muna December 2024. So kubva muna January kusvika August ndaingoita on and off mudumbu. Ine muna August mudumbu yavo makazotanga kuita severe. Ndikatanga kutsvaga mari yekuti nokuti pachipatara pandaira kuve vanga vanditi ndiende kuMphilo hospital. So ndakatanga kutsvaga mari ndikaiwana mari yekuti ndikwire ndiende kuMphilo. Ndikasvika kuMphilo vakabva vandiita matest avakandiita ekuMphilo vakabva vati tiri kususpecta kuti une colon cancer. Saka zvikabva zvanzi tirikuda kuti uitwe CT scan inonzi colonoscope. Saka ndakabva ndagara ndabva muna November ipapapo ndichitsvaga mari kuti tisakuunganidza mari panewo muzukuru wangu wandaigara naye kuPulawa ikoko kwandandasvikira. Saka ndakatsvaga mari kuhamanisha mari. Mari yaikareizika $300 kuti ndiitwe colonoscope. Saka ndaitwa colonoscope zvakazobuda kuti matumbu akatojiwa mamwe. Then iro tumbu racho hombe iri rinoenda kunoitisa tsvina ranga ratosvimba ratoita tuma hombe. Saka tuma yainzi iri kufanira kubviswa before isati yadini yaputika. Ikaputikira mudumbu ndogona kufa. Saka ndakadzokera kuMphilo nemaresults aya vakabva vandiadmita paya kuti nini ndichiitwa surgery. Zvakabva zvatora time nekuti ropa rangu raingoti rikaisiwa rupera ndichiita mableedings mudumbu imomo. Saka ndakabva ndazonzi tozokuita after holiday ya December. After holiday. Saka ndakabva ndabukwa musi wa12 January. Saka ndinazosvika musi wa12 January iwowo nokuti ndakanga ndakutorwara. Ndabva ndaenda kuchipatara musi wa6. Ndasvika kuchipatara ndobva zvikabva zvanzi tiri kuda CT scan. Saka kwanzi kurudwa CT scan. Ndabva ndafonyera pane mumwe muzukuru wangu ari kuSouth Africa. Anga akatoomerwa anga asisi vake vanga vari muchipatara kuSouth Africa kokoko vazoshayikawo ndiri muchipatara inini. Ndokandabva ndamufonera zvikanzi zvakandiomera. Ndiye akanditumira mari yekuti ndinoitwa CT scan iyaiya. CT scan iyaiya ikabva yataridza kuti inini cancer yakatodya mudumbu. Ikabva yadya ikanodya nepakagara inonzi tuma yacho. Then ikabva yakwira ikabva yauya kuliver. Saka zvino yanga ichinzi iri muliver yanga yakaboora. Ndakangoona partly pakangoboka panotaura kuti pane nyama yakabva paliver ipapapo. So kutaura kunongo handiziva hangu kuti yarepi. So ndakabva ndaitwa surgery iyaiya musi wa15 January. Ndaitwa surgery iyaiya ndobva zvikabva zvanzi yakabva yaita successful. Handinango kuita macomplications akati one day. Saka ini ndaive ndisingatombozivi kuti pasurgery apa ini ndichabuda ndine stomach.
saka ndakazoshamisika ndakubva kusejari ndine stomach zvikanzi tawana kuti tumbu rako rakatojyiwa sokuti tiri batanidzi risingasakwani saka tabudisa tumbu reariya izvi ndo zvawaakutorarama nazvo uri handi saka vakabva vatora nyama iya yetumbu rangu reariya mamwe matumbu aya vanga vamabatanidzi awo anga abviswa maronda zvaazviripo then vakabva vatora nyama yetumbu reariya vakabva vaiendesa kuti kulab saka pandakazodzokera after 2 weeks ndopa vakabva vasondiudza ndichienda unobviswa masitichi esiza yanga ndaitiwa ndopa vakandiudza kuti cancer yako is on stage 4. There's nothing we can do. Enda chemotherapy. So ndasvika chemotherapy, I was booked. Ndikatonyorerwa nzi ndiye ne-exercise book nemari kana kuti anchazoti nema-results mamwe e-histology. So ndikabva ndazoti ndasvika kumba, we just started to discuss. Ndikabva ndazoona kuti ndikaita chemotherapy it's a risky again yekuti mini ndine anemia, severe anemia. I saw the body yesterday. Ndikaita cycle 1 number 2 handizoipedzi nde ndatodamejeka, so I decided kuti ndingogara then ndispende time yangu nevana vangu ndichingoriwo zvandiri izvozvizvi ndo nhau iripo iyoyi. So ndaiva kubulawayo, so ndakauya kunoku kwange kune vana vangu. Ini ndine vana 3, mukomana muhombe ari kutena 18 years nemusikana ari kutena 17 nekadiki kari kutena 7 years kari grade 1. Ndo vana vandinavo, vanogara vese namai vangu. Ndiri single mother, handina murume. Apa nezuro mapinda museko kuchipatara mama kunzwei? Ndakauya kunoku kuchipatara ndichida kuti ndiende kunotora ati yangu. So on the way ndiri mukombi ndakabva ndatanga kutovharika ndisingasafemi zvakanaka, saka ndakatanga kuita masishas ndiri mukombi ndichiita masishas. So ndokuzouya kunoku ndabva ndatoadmita, so ndikungoti ndiri kuita masishas on and off there and there, ndichibayiwa diazepam, but handisi right isisine ambodi kureva nemai, not okay. Yangu ndotoenza kuti iri very weak. Mwari tongoti Mwari vakupewo, vakusimbise ndikani, vakuitire zvakanaka. Saka ivo vachiuya kwatiri guys, hati madwa kuti ivo vakatozvigamuchira kuti ndiri kurarama nestage 4 cancer yangu. Zvechemotherapy ivo vagara munhu ari anemic, handitika vatori vachitete vakaona kuti ndiitwe zvechemotherapy zvinogona kutondipedzisa. Ndoda ngoti time yangu yadasara nayo iyoyo ndigari ndimbotamba nevana vangu, ndione vana vangu, handika asi isingle lady vane vana vavo 3. How old are you, Kola? Ndikutena 42, I'm 41. Vakutena 42, she's 41. So ndichibva ndavabvunza inini kuti saka pano padiaris pamasvika apa, masvika pano muchiti muda kubatsirwa nei? Mozati minzvo vakandipinda chaita kuti ndivaudze pano. Handina kuita kufunga ka2 zvacho kuti ndombotirega indiconsulte ndididika. There was no two way. Ndakangovati you know what, ndiri kubasa, let's meet on Wednesday kureva nhasi. Anti vanga vari kumba. Unfortunately nhasi ndotona vave muchipatara, ndakutotara navo vatove muchipatara. Kumapinda zvikadzi ndakapinda muchipatara nesuro aizvi. So munhu hake isingle lady mana mai vavo ndo vari kugara nevana right now. So ivo ndiyo munhu angashanda kuBotswana. Saka chandakavabvunza, chandakakumbira inini kuti muri kuda kubatsirwa nei, vakanditi ndauya kuzochema kuti ndiwanewo chinhu chekuti ndikwanise kuti
shisha ndinotengesa ndichitawo mari tichikwanisa kurarama tiri pamba because munhu asara ndimbuya ane vana vacho ndanda chikoro toda kudya ini wacho ndidai chiviri kandaishanda iye zvino handichakwanisi ndangomirirawo kutoka kwaMwari because handina chachakwanisa kuti ndiite right now handina chakakwanisa kuti ndidika so ndobva ndavabvunza kuti muruda kuitei I'm becoming emotional nenyaya yavo ndobva ndavabvunza kuti saka mamuchida kudii ndobva vati ndachikumbira kutengerwa kana riri bhero chairo kuti ndokwanisa kutengesa zvangu bhero nemastomach bags iwayo ofuchi mastomach bags pane munhu akati murume wake aimashandisa saka akanga ane hobho but murume wacho akazoshaya saka akasara mastomach bag ayakawanda so akati anawo anokwanisa kumatumira kubva kuHarare kuenda kuHwange ari kuHwange kubva kuHarare kuenda kuHwange I think ane mazviona so panapa gai chatiri kungodaka toda kuti tingobatanidzira our sister mari yekuti vakwanise kutenga bhero kuti vakwanise kurarama vachitengesa zvavo bhero vachispenda nguva yavo shoma yasara nevana vavo hati ndizvo ndataura kana ndakanganisa ndawedzera here my sister munambokanganisa ndizvozvo chaizvo zvandotoshuvawo saka vari hapana pekutangira saka vanongoda zvavo kutengerwa bhero hani maona kuti vakwanise kuti vararame vatengesewo vari pamba vakagarawo pagedhe pavo vachitengesa zvavo bhero ravo riya stomach bag ravo hari nazvo kuti vanoenda kure vanongogarawo pamba papachiya plus gogo vanongotengesawo zvinhu zviri pagedhe hani maona ndo zvandakwanisa kuti hanzi the 7 this is the 7 year old child I want to pay school fees for the year. How much? Right. Mwana wenye 7 years hanzi ari kubhadhara school fees mari nda kubhadharira nda kuti abhadharirwe gore. Admin team, can you please take screenshots? Admin team, can you please take screenshots? Anobhadhara $75 but ane chikwereti $210 chandisina kuzokwanisa kubhadhara. $75 per gore. Per term, right? So paita amna kubhadharira mwana hazvichikwedza ndizoziya yangu zanda kuzokavha ikati kudi tichadzwa naiye so $75 per term handika mwana school fees yemwana saka toda kubhadharira for a year handitika so aiwa imimi zvokuti munonditungamirira kuti mochibhero nehuku ivo vanotaura zvehuku pamwe kumba kwavo kuna chirugwi chacho handiti pamwe kumba kwavo kuna chirugwi ivo vakaya chitibhero handiti kuti munhu asitaura zvehuku anenge ane chirugwi here asikana anenge ane chirugwika handiti pamumba kwavo hakuna chirugwi chacho chokuti vanoitira huku saka vakakumbira zvavo zvokuti bhero anti maona kumba kwei kune chirugwi nai hakuna hapo chirugwi but tokwanisa kuita cage yaiye yesimbi yaiya toigadzika padhuze newindo I will take pictures yekumba kwedu mozoona kuti hakutombokwanisi kuti tivake chirugwi plus huku izvi dzine labor semunhu ari kurwara huku semunhu ari kurwara futi dzine labor dzechida munhu anonyatsotarisa anozodini zvinoitwa nani chokwadi right so here handika patame panapa guys we can do it tikuda mari yebhero kana ikabuda mabhero 2 God bless you handika vanongotangawo ne2 anobva atokurudza kuspina animaona necondition yavanayo labor dzehuku dzava dzakanaka but necondition yavo huku dzoda munhu ari fit anosimuka achinotasva mvura chinotsuka matoto achinodai necondition yavo hazvichakwanisiki so as it is right now guys ane chikafu anoda kuvatengera chikafu you are more than welcome to buy chikafu for her handika straight chinoenda kumba kwavo kuHwange ikoko mungotenga chikafu chonodhirivharwa kumba kwavo kana kuti vaninotenga I don't know how you can do it tingoda zvedu chikafu kuti vakwanise kudya pane vana pana ivo vachitambavo nevana vavo vachiona vana vavo handika then bhero ravanokwanisa kutenga voisa pagedhe pavo vachitengesa handitika so guys ndo zvatiri kuda so madiaries we can do it let's go my diaries we can do it tikuda bhero we want mari yebhero achazooffawo kuti ndoda kutengesa ndoda kuti kuvapa ndingikiri chikafu whatever choda kuvapa you are more than welcome to do it but chaizvozvi tikuda bhero handika ende fuchi bhero kuya kwamaiwaya I think it's about $300 handika $300 kuHarare maybe rikazokwidza mabhazi pamwe rera kuda 320 350 handizivi
hanzi mabhero ndakaza mabhero azere kuharare handi vari kuharare right. Thank you very much for 15 pounds dear guys. Sometimes zvimwe zvinhu kana musingazivi musakomende munodisturb handika munoti disturb guys handiti mabhero vanhu vari kuharare mabhero ari kuko kuzimbabwe kune mabhero kudhara bhero ranga riri kubva kunze kwenyika asi muzimbabwe bhero ririmo handika saka bhero rinongosvika kuharare roiswa kuzvikuhange musa kuni disturb guys handiti right. Thank you very much ne 15 pounds kuna 15 pounds yesa kuna kundai already. Thank you ne 15 pounds guys, we can do it. Let's go guys, we can do it guys. Let's go guys, let's go guys. Hansi tokumbira mabengi kundai wacho hapo here up mabengi details akundai ndokumbira muna nawo kaisi mabengi details probably enda kubasa. Thank you Tandilili ne 20 pounds. Thank you Tandilili. Okay, we've got a solar Taze. We've got Taze Solar Company. Taze Solar Company yaisa message ku inbox. Mwari munoshamisa. Taze Solar Company. Paya pandiri kuti masola ngaiswe ne Taze Solar Company guys. Muri kuona because vanotsigira mumwe wenda notsigira pano. So munhu wese anoda kuisa solar antika please uya utibate uisigwe solar yako ne Taze Solar Company antika and moreover zvinhu zvavo ma original zvinhu auchemi ne battery auchemi ne chi auchemi ne chi vati vari kuisa 50 pounds yavo. Christine Duchess, thank you for 10 pounds. Glow with me antika dewe mafuta uyu ari kuisa 10 pounds yake. Thank you my love. Hande tuone guys, let's go. Muripai pane noise my sister, can you please switch off the Muripai? Apana mama vari kuridza uyu radio pa phone yavo pa next bed. Mama vanenge varara majifu right. Pane aisa asitata gwasta rake aisa screen yachipope pamusoro apo hanzi ndikuisa 20 pounds. Come on guys, tikutosvisa mari iyi pamwe probably togona kuwana mari yemabhero maviri right. Regai ndichoge kundai guys. Can somebody call kundai guys? Pani anokwanisa kufondera kundai here. Thank you Mary ne 10 pounds. Thank you Mary ne 10 pounds. Pani anokwanisa kufondera kundai here auye guys aise ma details ake. Pani anokwanisa kufondera kundai here auye aise ma details ake right now. Tione kuti nyaya yacho tofamba totoona kuti togona kubudisa mabhero 2 ndikuna seudaro guys. Let's go guys. Thank you wadzana ne 10 pounds antika thank you ne 10 pounds. Thank you ne 10 pounds right. Hande guys hande tione kundai wacho hapo ndiye because ene mai vato ndifuka vato right. Regai ndimbokudonedzai regai ndimbovadonedza because ava mai vari pani side pabed side vakuti anoizisa kutodaro regai ndimbona ma details akundai auya. Thank you Kiri. Thank you Christine. Regai ndimapine. Let me pin this. Ayo madetails akundai ayo. Madetails akundai ayo. Hanzi vanenge kukeshere. Obviously, I think vanayo. Anti vari kuZimbabwe. Vanogona kuva nayo. Right, thank you, my Sipo said to 10 pounds to Kundai. The name is Sandra. Yes, just to say, I don't know how you are going to do. Go to Siana reference. Siana, I can also put my PayPal. Yes, you can put your PayPal. Let you. They are doing it allowed. You don't have to ask. Put your PayPal. Thank you, Portia. I'm going to 20 pounds. Thank you very much, Portia. 20 pounds. May God bless you. Hande guys, Tuone, let's go, guys. Hande Tuone, guys. Let's do it, guys. Let's do it. Tuone toko. Mira pama PayPal. Leto arkuisa PayPal yake. Antika hanzi I shall transfer the money. Kana makuisa mari yacho antika. Please, steta ikuti school fees. Ndichamuuza yekudani katinda kubasa. Kana kuisa kuna letu. Isa kuna letu. Yomira school fees yomira iri yega. Antika. Right. Thank you Lucia. The 10 pounds. Kuna wakoma wangu wawea kuseri. Antika. Ndofunga vasata gwazita. Vati wakuisa 50 pounds. Kuna kunda ikoko. Antika. So kuseru kwato ya 100 pounds already. Antika kwato vene 100 pounds already kuseri kwanguko. Ani mazona. Right. So imwe ili koko papa. Ande tuwana ntipewa number za EcoCash. Ndise $10 yangu. I'm not so sure. Regaidi vunze number za EcoCash. Kuti number za EcoCash vanazo ere. I'm sure vanazo. Sino kuti muna. Kuzimbabwe vese. Right. Hanzi I have seeded 20 pounds. Uyato seeded udana 20 pounds yake. Hanzi how much is chikore chemwana? Chatorwa chikore chemwana ka. High love. Chikore chemwana chatorwa. Kune atora chikore chemwana kubana school fees. But pani vana 3. You can take the other one. Pana ni 7. This was such a chikore ere. Kana kuti you can buy food. Thank you my love. Right. Ndeuma waya kuseri ushu. Kuzanai Zimbra. Thank you very much ne 20 pounds. Thank you ne 20 pounds. Kuzanai Zimbra. Thank you ne 20 pounds. Thank you. Thank you. Right. The guy TP will pay, see, EcoCash yamo. Guy TP EcoCash yamo $10 ne EcoCash. All right. Thank you, Mibayu. Ha.
Mwari vakanaka. Right, thank you very much. Rega ndivafonere zvakare tikwanise ku my sister munepe Hennessy hitse 50 pounds. My sister ndokumbira munepe inonzi cake occasion. Nditodzi number dzacho idzodzo. Motondinyorera pafoni apa zveengozvi handizvizivi. Itonyora yapa mazita enyu. Handinoda mazita nechi mazita mazita enyu nenamba dzechitupa nechine phone number. Nyora ipapapa. WhatsApp you, yes. Right. All right. Okay, good. PayPal la letu iripo kana usingaoni ya letu pale kunyongwa yakunda irikusana na doko yakanzi kundai kundai tisuka 7 kudia mene papa irikusana uyu hande guys. So andisika imwe mari yanzi ichaiswa by Friday like dzauya kuside kwangu kuseruku yanzi by Friday ndopa cheki pachiswa mari by Friday, so it's still okay. Atika Friday ndikusera mangwana, so we can make sure maybe Saturday makuseni totenga biracho royeneswa hanzi e-wallet vari ku Zimbabwe manje. It can only be Eco Cash. E-wallet vari ku sim. E-wallet vari ku sim. E-wallet vari ku sim. Ndopari kunetsa. Right. E-wallet vari ku sim. E-wallet vari ku sim. Right. So pamwana pana nyashati mwana pane chikwereti ka. All right. Pari kunzi pane chikwereti. So anogona clear yake. Ush. Right. So ndaisa guys zita ne phone number chete Eco Cash. Right. Saka pari kuda zita ne phone number chete Eco Cash vari kuninyorera obva vandipa zita ingonyorai kuti panzani ko Anna ingoti Anna. Not a problem, dear. Charlotte, thank you very much. Account irimo comment section, irimo check in the comment section. Yakapinwa hapo. Yakanzikunda Melissa. Yakapinwa. Mati, my sister. Mataura. Hello, my sister. Okay. Right. 120 guys, 120. Right now we don't know how much we have, guys, so far. So tukungofamba nebhora. And we don't know how much we have. So yeah. My sister Anna. My sister Rudo. Hello, my sister. Chifoot. Right, the guy the funny foot. Guys, never drop boza vaspa Facebook. Antika zvazvino. Ndikukumbirawo guys, munhu arimirira nguva yake kuti aende kunojoina Mwari. Animona, amirira nguva yekupinda kudenga. So it's the least that we can do for somebody else, guys. Atomirira. Thank you very much, Maggie. Thank you. For Sister Anna with colon cancer. All right. How much is this? £7.30. Thank you very much, my love. Vasari go muna mirira nguva muzoti vane zvivindi sisava vakaoma guys. Mwangade kutambura kutiza zvitiza kufa. But vatoziva kuti ndakamirira nguva. Vada kuspenda time nevana vavo. But mukuspenda time nevana vavo chikafu hapana. Chekuti vaitewo vakwanise kudya hapana. Saka vari kuda chekuti vadya vachisizivavo. Kenza yavo vakatochekwa zvakawanda hapasisina. Chemotherapy hapasisina. Andimaona havakwanisi kuti vaite, saka ndo zvatovepo izvozvo. Anditika right. Right. Thank you Roro. Thank you Roro. My God bless you. 20 pounds. So that's the something that you can do for someone, guys. And kwete kuzoda kushowa rudo munhu afa. Makutaka kuti chichichi, munhu what munhu ashaika. Vakumbira vachiri vapeni. Anditika ende tikutoziva izvo chidate ndicho chikakuvaudza vanotoziva date navo. Vatoziva date kuti ndisovhunza ndikutotya kuvavhunza. Thank you muzukuru warudia. Ndikutotya kuvavhunza. So munhu wokuti ipapa tototaura kudai so pamwe mangwana togona kuva zviri zvimwe. Anoona kuti she's getting weak by the day.
Animaona kumakatogona tova zvava zvimwe, but still we go ahead tichiita zvatinenge tichiita. So letu ndikukutransfera uise mucomment section letu mari eco cash, manamba eco cash letu ndikukucheka inbox yako, cheka inbox yako. Ndakuisira ma details eco cash letu, ndakuisira ma details eco cash. She's very strong. They are unotourawa nestress chaiyo vanaro date asi kuti tichazvitaura zvichaiti chero izvo zviri kuchako. Thank you Lucy kuti ndibvunze kuti polisi iripo here. Ndiri kutoona kuti zvinoita here guys kuti ndibvunze polisi kuti tivajoinise fast kana isipo, because situation inenge isatomira zvakanaka. Zvinoita here kuti ndibvunze polisi guys. Advise me first guys before I go ndarasika. Zvinoita here kuti ndibvunze. Ona mwachitondibvunza kuti skin zoti takatongomirira kufa tisese skin yekuita sekuyaunontaurira chani zvokubleach. The reason why ndakabveina bleacher ndechekuti inini personally kukura kwangu kuzvanga kwangu I don't have a good skin, you know. I don't have a good skin. Zvimwe zvakatoita kuti zvaita ndi bleacher because ndaitoona kuti skin yangu inoita ndi bleacher zvidai. Andimona and zvazvaka but keep on ndichani. Andimona right. Okay. Thank you very much sisi vangu vepa Canada. Sisi vangu vepa Canada vesa 20 pounds. Vesa 20 pounds. Please don't put my name. I'll send it to the. Okay, no problem. Uya uyanga chitamula kuisa akachino badala school fees yemwana antika azoti achasenda hake 60 pounds tukundai kuti iende towards kuno hafura chikoro chemwana antika kuno hafura chikoro chemwana zvinofundzikere zvinhu zvakadaro guys zvemapolisi zvinovanzi PayPal ndisesisi manje PayPal iri uku, PayPal iri kuFacebook. Avari kunditi PayPal yeswa kuFacebook macomments. I think letu kana kunde asipo sezvizvika you must take over letu. Kana kunde asipo you must take over. And it's from the account number to what kutati you want to go report, you're still the admin and the senior admin for that matter. Unotogona kutanga yo kutongoza yako account number ne PayPal. Maybe akuni yakuti uri kune different country pamwe ndosaka zvichizonetsa andiona, but amene pa account I think zvinoda kuti daro kuti tidi tifambise nguva fast because utori ne idea zvizvike zvichitika other timirire munhu because techita uya taita ndi admin munhu mu UK zvezviri easy, but you can also do it even uri pa Germany padhuze akusikure. Regaiti bvunze zvepolisi zvitoshandotanga papi. Sitane nditoshaiwa ndoita sei guys ndovafudza chitikudii, but anyway regaiti kudaro. Pana wana kufudza zveco cash ndikumba pa vanhu veeco cash vari kufudza zveeco cash ndingekire zveeco cash number right. Regai ndite zvivindi ndivafunze ndenda kuwakundikana. Right. Right, my sister. So, Pabera, tell me, do you want us to buy you bero delivery kana kuti munoteka ikoko? Tengera, but then she died one vadiki because katogara kune vana vadiki kubva kuma 2 years. Ma 2 years. Saka totenga bero revana vadiki. All right, no problem. Bero, I'll get just ndoda kuti mundipone number yemwana kana yamai. Mama ne phone. Mama yes, let me have those contacts. Ndo kana mwana wenyu we19 ushu. Ati ariko kumba. Ariko. So that pano we bero ndo vanonogamuchira chichiofesi tinozosvika aro kurengi vanonotora and stuff like that. All right. So mama chifunza. Okay, tara yenyu sese. Vana vari kuzvitora sei? Knowing kuti mai vakaramba kuenda chemotherapy mangogara zvenyu vana vari kuzvitora sei? Ndine problem nemwana wangu mombe ane stress yokuti haasi kuzvigamuchira. Makagara navo pasi mukataura navo?
ya ndiye wandakakwanisa kugara naye pasi ndikataura naye, but umwe uyu musikana anongoriwo munhu anongori anenge urwere unonzi chiko nechirungu sisimeli kuti anobhehva semwana mudiki bati ari munhu mombe. Ndiye wami naye uyu handitika musikana wechitu. So ndinavo vese. All right. Anonymous, I said 36 pounds. Kundai Anonymous 36 pounds, and then there's another Anonymous again. I said 10 pounds. And my Anonymous, right? So, my sister called Mama Wakushigamchira say, "Ane autism, mana did Muskana." But I end up to form 4. Akakumira grade 7 aingoramba achingodzokoredzeswa achinge some special class achinge some special class. Saka pavakazonditi ndimuendese kuchikoro chimwe chiri special ndakatishaya mari because ndaitori breadwinner kumba ndindaitumira vanhu. So abva angorega ari grade 7 ane 15 years. Akabva atorega grade 7 yacho. Right. And then mune sisters nema brothers? Ndinavo. Ndine brother yangu iriko kuAbidab ndio yaindibetsera pamafanzi, but zvino vakavharirwa nenhau somewhere like that. So akabati that's one thing ndiri kukundikana because ndiye aindibetsera pachikafu maspecial diets andinenge ndichidya, but mwedzi unouya akakundikana, but he really helped me. Nemumwe muzukuru ari kuSouth Africa, saka akabati zvakamuremerawo because ari kugadzira manyaradzo esister yake. Alright. Saka maspecial diet amunodlaya chii? Ndinodya zvinhu zvisina starch zvisingabati mudumbu. Ndinodya mavegetables, mafruits, nezvinhu zviri sloppy zvinokurumidza kutsvedza mudumbu zvisingabati mudumbu. Saka sadza makatosiya ndozvandinodya. Vana makaroni sadza ndinodya rebrown. Makaroni handidyi. Vana rice vese zvandidyi, but sadza ndinodya riya rine high fiber rebrown. Ndorandinodya riri tetete ndobvandaridya ndorandinodya. You are very strong, my sister. One thing that I admire about you, Hashem, you are very strong. You are very, very strong. Yeah. You are very strong. Ndine request sisimeli. Yes. Ndanchikumbira vanhu vandifollowe paTikTok pangu kuTikTok yakanzi Anna Rodo the Stormer Lady. Okay, what you can vari kuTikTok tichati vauye vakufollowe kuTikTok so that muwane kutamba nevamwe, you know, zvichienda zvakadaro. Then ndambonzwa muchitaura nhau yefuneral policy andina ndaive ndangozvodza kuti ndichavigwa nemadonations ende yakambotitaurikei mafirst days ndichiri kunzwa nyaya iyi handi zvakandibata, but iye zvino I'm not ashamed. Ndakabva ndatongozvigamuchira zvakadaro kuti nguva yaMwari inokwana ende nguva inotokwana. Aiwa, tese takangomirira nguva ndofanira. So funeral policy now, can we organize policy doves for you? Yeah, it's okay. It's okay. Right. I think you must send my details. Let me. Right, guys. Funeral police. Funeral police, guys. If you can have somebody who will pay for 6 months, I think you can make a deal now. I don't know now. Doves Zimbabwe. We're waiting period because the waiting period is 3 months.
but tikaugona kurirana pane pasina waiting period, then we pay 6 months, because I think it's about $2 or $3 per month, I'm sure. Then we pay for 6 months. Okay, hold on. Let me add someone. Bossy Mascara say. Say, boss, how are you? Did you want to continue? Ndoda kuti mundisvitsira uko kuna wamatsika kuZimbabwe motichava kuna sisimeli chemo ichi hachisi chenyu dechanga chekuzoronodzwa tika 1 manga muchindipedzera passport, but ichi ndechekuZimbabwe manje ndoda kuti mutondisvitsirawo kuna wamatsika chaiko nendaitogona ndaitonozvinipisa ndoga. Right, ndine a sister of mine, a fellow diary family ari paside penyu ucho. I'm just gonna be honest with you, Mamangoti. Andimona. My sister is sick. Anditika. She has been diagnosed in cancer stage 4. And as we speak, she's in hospital. So, vamboitwa zvavaiti chemotherapy nechibati vane chigwere chinonzi anemia. Andimona. Chekuti havachikwanisi kuti vangaitwa izvozvo zvekuti chemotherapy kuti vawedzere nguva yavo yekurarama. So vakabva vangoramba vakati nezvandiri no ndoda kuti nguva yangu shoma yasara iyo imadhezi hamene kuti ndiri mangwana kusura mangwana kana kuti ndigare ndispend time nevana vangu. So varivo vari kuspend time nevana ndiye munhu angari breadwinner achenda kubvunzwa napari kubva patanga chirwere ichi vakadzokera kuZimbabwe saka vagere kumba. But now because by the day she's getting weak andimona vachiizvozvi vari kuchipatara suro kusera suro takati vanhu vari bo suro vakabva vapinda muchipatara izvozvi vari muchipatara mutova mutodza zvinoisi background vari muhospital andimona. So tabva vaita reach out vakati kuti izvozvi ndiri kuno kumba kunekusina kunoti vana vavo vane 3 vana mai vavo vanove ndo vave mbuya ivo vane 42 saka obvious mai vavo vatove gogo andimona ndo vane vana vaya kumba saka sipekutangira manje ndo vanga vachita hapachina saka sitakwanisa kuvarezera mari kuti ndoti vabvunza kuti business ringafamba nderipi vakati ndikatengesa hembe dzevana vadiki kuno kudzinotengwa. So it says diaries right now, I'm on live right now, mutori pa live mimi makaonekwa nevanhu 2700 andimona. So takwanisa kuvaningirira kuvarezera mari kuti vatenge bhero. I don't know cheta mari mabhero 2 kuti bhero 1 I don't know, but tareza mari andika tikakwanisa kuti tireze vamwe vakati varobhadhira maschool fees tikwereti chemwana chachiri kuchikoro neve-school fees yemwana egore kune ari kuenda kuchikoro. So ndobva tachingona kuti sezvo vakatogamuchira zviri kuitika right now ndikatibvunze panyaya yepolisi chibva tabvunzawo panyaya yepolisi vakatitora chokwadika polisi handina ndandiri munhu akazvidza kuti ndichangozoitirwa madonation but hamene zviri kuitikawo. So tafunga kuti tivaitire polisi yekuZimbabwe handimaona obviously vakuZimbabwe. Thank you very much Sue, I can see your comment pamusoro apo, God bless you. Saka vari kuZimbabwe saka it's obvious idavs saka pane munhu achita tatiorganize kuti tivaitire polisi yekuZimbabwe umwe munhu akati I'll pay for 6 months andimona because ndangoti nini polisi guys tikaiwana let's pay for 6 months ka 1 tiwe kuti vedavs vakati tiwe kuti vanoti waiting period aneno tatikudii kungozama kukumbira andimona. So ndosaka tauya kuti tione kuti zvingafamba sei. Isimeli zvamataura ndazvinzwa, regai ndichaita find out kudavs is it possible nemamiriro akaita situation, although kuinsurance zvinenge zvichini netsei because vanenge but what I can do regai nditira kusvika tiri chemo ndinzwe kuti vakuru vacho vanoti kudii ndozokuudza isisimeni. Alright, kana vachinge vangobvumawo 6 months payment itoripo kudhara andimona. Kana vachinge vangorambawo tongochingotora iyoyo 3 months tongotora pa 3 months ipapo. No harm in trying
ndichabvedza nepandinogona kuti nditaure nemabhosi zangu tione kuti tingabatsire sei. Right. Thank you very much, Mangoti. I know what I can always count on you. Thank you very much. Tozwani Mangwanacho. Alright, it's okay, no problem. Thank you very much, Mangoti. It's okay. So, right, do patashike at least tinemu besti wangu anokwanisa kubhadhara 6 months kana vachinge vabvuma ati maona. So I still have my funds coming in. Pane another 10 pounds Shakari from X and then yaiswa kuna Kundai, and then there's another 10 pounds again yaiswa kuna Kundai and okay, and then mfana wangu alikuwa America huko ati ndichacontribute $20 towards the funeral police. Saka pane $20 towards the funeral police. Let me take a screenshot so kangano kazvezha wanda ndigarenda paletu screenshot because hii ndichazosvika pakutokangano. Right, pane mari yauya pa cash penyu my sister, $38 yauya pa cash penyu maiona. Yes, pane mari yauya pa cash penyu. Vari kuda cash madetails uyai kuseri guys, uyai WhatsApp. Okay, pane 38 ne yes. $10. Yes, saka yes. Izo dziri kuuyawo ndedzekuti panguva ino munotogona kufana kutopawo vanakumba gogo vakatenga zvisipo pamba chiupu nechichi kana kuti special diet yenyu yai kuti mukwanise kuti murarame. Anditi maona zvinotoita. Right. Yes. So tinoda kutenda zvatakuita panapa. Imimi I'll get in touch na mai vebhero nhasi izvozvo ndinoregwekuita navo andika, and then vanonzi rudo stomach bag amarudo stomach. So vane stomach bag zvakare guys, vane stomach bag zvakare andisi bowakikichiko vane stomach bags zvakare guys, as many as you can please. Ndiri kuvada right. Paita my sister gweta rangu rekuZimbabwe ndiri kukumbira iko cash number. Let me see. Ndikusenderei gweta munozere tine magweta panapa guys, do you know that? Right, gweta ndakusendera dear. Right, so yes Maggie, thank you very much because timwe chauya zviri kuita saka we can buy 2 mabhero kana zvikanyatsa zvakanaka. Ndingaiti kuti ndasara nekunoita madhiri kunochokocha vekumabhero ndiva ndasara kunoita kangari navo vekumabhero nako vekumabhero vaivaenda pa makasitoma kaoneka ndavapa makasitoma navo ndakuinda kumarecovery makasitoma ndavapa akawandisa mai vaya vebhero vaya ndakuinda kumarecovery because kuva advertisera ndingade ndichitova charger but I was advertising here for free. So vakuzofanga kuti pamabhero 2 yeah yes because didn't I charge for Nikiri? Right. Yashika 38 but why won't I? Right. Pani aticha contributor shakari towards pa police. I'm taking the number. Ndakuno keep zita. Doisa futi kuna letu. Because kuna letu ndokundo chekete kama screenshots iwaya. Shifambe ni bwana. Mukona zvatoita ka? Mazviona ka? Kuti Mwari vanogara pano padiaries. Mazviona ka? Thank you so much. Kuti Mwari vanenge vari pano. Ndosaka musiwo kwaya ukandichemera andikangochika endeka. Yeah. Right. Hello Suze. Hello. Suze, all right. Right. So my sister, you ndakudoneza tuchisorora andisika last words that you want to say, not my last words zekuti wakufa aiwa. Last words zekuti uzorore utaure nema diaries ako. Can you talk to them please? That's ndiseke. God bless you vanhu Mwari nerudo rwenyu. Ndandichitori prescription andapiwa yekuti nditenge mushonga ndisati ndatenga. Thank you so much. Ndakutotenga kuti ndisusukidze. Azizimila handidi nemishuwo. Mwari akukomborere ishuwa. I will never forget you. I will never forget you. Bless you. Thank you so much. Bless you. Right. You. I'll check up on you tomorrow. Kana kuti time tozo kucheka hedu. Kana uchiri wakashundura ku TikTok uko, then we can tamba. Tamba newesterek. Shokutodaro.
Andisika. Thank you so much. All right. God bless you. Thank you, sister wangu. All right. Oh, Dakata. Sata akashika kutotaura shame. Sorry. Right. So, hanzi endai ku Zambia. No one will go to Zambia kunotenga mabhero. Guys, problem ndekuti munozouya kuti mobatira nyaya padenga. Kana mamuripo vachitenga kutora nyaya from the way to go. Ndofunga muri kuziva situation yavo. Hakuna anokwanisa kuenda ku Zambia kunotenga mabhero. Hakuna anokwanisa kutosimuka kuita kana zvehuku chaiko kuba kwavo. Kuna gogo, umwe mwana ane autism, umwe mwana ane 7 years. So takutobatsira isusu tizviite. Saka zvekuti Zambia kupi bhero kana rasvika rinoenda bhero rikasvika. Thank you very much $100 mwari vakanaka. Yeah, God bless you. Thank you very much my love. Aiwa zvakaringana. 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 Chaine piko chieko dot changu ndidendaisa music ndamborumbidza mwari. Izvi zvinofanirwa kuti tirumbidze mwari izvi guys. Izvi zvinofanirwa kuti tirumbidze mwari. Pane 100 yapinda ku Echo Cash anditi. Kutotype pa WhatsApp yangu. Rwanda ndofuna kata uchitaura. Saka mishonga now buy the special diet mwari vari kuzviita, mwari vari kuzvitaridza. Thank you my sister. Thank you, Sister Mary. God bless so you. much. All right. Right. Ndakanga matigara zva Facebook akudo music. Ndofunga kuti TikTok ani mukona TikTok yakanaka sei. Tikati tinobharura music totenda mwari izvozvi. Zvinokuko kwa Facebook akudo music. Saka unotoita sei music yacho zvasuka. Asi zuka ngatori ba business ego uyu mufunge. Right. So guys, yes. Zvinenge zvaita I think mabhero edu anobuda chirega tichipedzisa madhiri nokuinda kuna mai vemabhero. Hello? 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 Hello, Sister. Yes. Ndingefuna police engazopera senkosi. Tichaudzwa feedback na vamangoti kuti ndafsiri kuti chi then I'll come back to you. Because yasiyana yatove ne different management ku Zimbabwe. Neyanga iri South African management ndiyo yanachitana nayo. But Zimbabwe vakutondendera kune muridzi kuna vamatsika chaiwo. Ndokwa vakutoenda. All right, sharp. Right. So regai tichida kumabhero kuya tichingopedza madhiri. Aiwa zvanondikwereta mai vayazvo. Izvozvo vatondikwereta. Nai. Tobata foni yavo zvavo. Vanotondikwereta. Indobhadharisa adverts. Hapaisi kupinda sei. Haupinopinda. Mai mabhero haisi kupinda manje ringokuta calling haisi kuti ringing. Pamwe wakadzima foni, pamwe wakadini but achandoza kuti havangashayiwi wifi vanayo. Ndavari kure newifi yacho. Hello my sister. Muri sei? Sister Mary, muri sei? Ndinotamba inodakara muri sei? Ndakafara chose, muri sei ikoko? Ndinofara svikai makastoma ndikukupa yaskara kusatenda uroi. Vasati vatenga vanenge vachingokota zvavo. Vachatenga. Vachatenga. Kutomboyo vachibvunza kudaro kutoreva kutoti vanitoriwo neinterest. Zvakatonaka zvakadaro. Zvakanakisa. Yes. So mazuva ano bhero revana riri kuita papabi ndadouyawo kandiuso mnafuromaketa ini ndobhadhara saka kumaketa business revanhu but apa ndiringomaketawo mahara. Bhero revana muri kuita mari motondipawo nespecial price because ndinoda kuti mundiitire favor. Ini mbozati ndichitenga mabhero hasangu ndikutotengerawo vasina vari kutambura. Aiwa ndizvozvo. Handirambe. Revana rine chii? Pane rine winter chete. Koita rinenge rakasangana winter nesummer. Koita rinenge rine summer chete. Kuzimuka kupisa uku. Summer. Zvakakosha futi zive kuti bhereri roda kutengeserwa kupi. Iwa ikariba wange.
Achasi karibu wange something like that. Kopisa. Saka kutangira pa 2. Kutangira pa 2. Umwe customer yangu akauya akatenga masoksasi. Umwe akabva kwandiri kuno akatenga masoksasi. Yaro koni mati ndivakanga mwanda akatenga masoksasi ari mu comment section. So, pane turi kudari notenga pa 2 years. Zvichitikwirei. Pane mumwe wamakandipa wekubudiriro. Wemasokisi handiti. Ayo kwete uya wamakaenda kunopazvi. Kwete precious. Ayo, pane mumwe wechituso. Akangoya yawe. Thank you so much. Yes. Kunoda zvinhu zvisinga kunopisa. Wange inopisa chero sawa kuna winter kuwange. Saka toda zvinhu zvisamba. All right. Kana tikamupa kana rate 200 between 200 to 230 tinogona kuwana rine samba yakanaka. Aminoti mimi munenge muchida ripi ndisati ndakudzikisirai. 200 to 230. Ire 230 riseri chidhurai ire 230. Re 230 rakangosangana sama chete. Re 230 rakasangana sama chete. Isama chete. Label zvakafanana nechingwa chiri sliced nechisiri sliced kana kuti protein nebakers in ndokadifari kachona sometimes fanana zvakangoti siyana chana right kungosiyana kwemalabel then kune kamwe kabhero kanonzi kakorean kabhero ikako kadiki ka 30 kgs aya yamunositora mazuva ese aya ema 45 kgs ikako ka 30 kgs kanowanikwa futi bhero kanowanikwa futi zvevana but zvinenge zvakasangana toda iroro toda 230 andimusi padiscount toda 230 kataure chii Mochi pane mari mukataura zvakanaka guys chimbomirai kundiconfuse hako mix chakati chimbomirai guys chimbomirai izvozvo zvokuti mix tikataura tikasaka mukandidzikisira ini munonditira mari muchida ripi rachona kune children mix kune children damage re 230 iroro munondipa 210 unondipa 210 very good saka magona saka 230 ka mondipare 230 nandika nere 200 re 200 mo remixed mema kundipa ne mari ndokupa ne 18 aha now good makutara zvira sendai madetails asi zvandiri kuda manje seva yandiri kuda mondisira pabhasi zvoenda kuwange pabhasi apa pamari hapana mari yetransport I understand nokuti munhu ari kuwange munhu akwanisi munhu anotori muchipatara saka ndichatsvaga vanhu vanonogamuchira so kumabhazi vangati mari ibhazi riri kuenda kupi kuwange straight iwange straight SR2 iwe SR2 ari kuenda kuwani nzvimbo kune munhu wani right kuwange vanosiita 2025 ndo mari dzavo zvichienderana ndawana bhazi no problem right wemabhegi ndakuchikumbira kuti wemabhegi haana green button because wemabhegi wakachikwanisa kunosiya kumba kwamai vemabhero mai vemabhero pavari kunoisa pabhazi voisa nemabhegi iwayo you know woenda kunovapa ivo voisa mastomach bag iwayo woisa vovapa pavanisa mabhero vanobva vaisa nemastomach bag iwayo because munhu yanoshandisa mastomach bag haana green button saka kuti ndimi edhe kunonetsa haana green button saka uchatofona right ari kuharare ikoko munogona kumupa nhamba dzangu kuitira kuti ndisangane naye ndinogona kudhiraivha kuti monopiwa pari central pekuti ndisangane naye yes ndizvozvo right good thank you very much saka ini zvomoita tisenderei madetails enyu totangira ipapo alright muri kushandisa chi the same tipe iwayo mukuru iwayo
chipai mkuru. Alright. Pakanaka. Alright. Thank you very much, my sister. But rapobvunza comment section ndai ndikuwa marketa mahara. Na ingawa unipa mare marketing tara chokwadi. She must now give me money for marketing. Right, don't worry. Next time siya charger. Ndichakupa ma details avo. Ndosaka ndisingarambe kukupa discount because ndoziva kuti muri kundimarketera. Yes. That's fine. Yes, ndichakupa number dzavo guys. I'll give you a number after this. I'll post a number. Ndokupai andika. Right. Imimi Chinda Mnorara, thank you very much. Tomatana mwesa ma details enyu. Tomatana kuseri. Alright, sis, thank you so much. Alright, bye. Right, number ndokupai Michelle. Right, guys, ndani chitoziva kuti paMari yanyogwa namagi. Antika Mario yatokwana mabhero 2. Antika yatokwana mabhero 2 ne x-ray kuti vakwanisa kutenga chikafu. Vawana mari mai avo. Vawana mari. Mari vaiwana. Mari vaiwana. Mari yechikafu mabhero 2. Remember varuta andizivi kuti pamwe pacho ndazvinofamba sei. Guys, munhu arikuita arikuda kuzama kuti asiye akastabilize business yekuti risare chiitwa. Bhero 1, mabhero akaita 2. 1 bhero rikapera watonohodha rimwe bhero. Animaona? Tell kwa kungora bachikonifonera. Hello? This call is full sec. This call good good. Hello, caller. Hello, caller. Hello. Yes, caller. Hi. Yeah, ndaida kubvunza tisimeri kuti papolisi zvinofamba sei. Let's say kuti ndine police ndira kuvaedha papolisi yangu. Is it possible? Muda kuva mega papolisi. Madi titi muzondibvunza kuseta pedza izvi. Tozotaura zvepolisi. Alright. Right. So, mari yavo vanayo guys. Vana ini ndinachiverenga mari dzachiya uko. Maganga achiverenga mari dzakachinyoka uko. Hanimona. Saka mari yacho kuti ichasara vachapiwa kuti vatenge chikafu chekumba uko. Kana kuti amene atina munhu ari kuhangeta, tinaye hedu muhangeri kuya musiki munhu dai kariba. Wokuhango ya tinaye taizokwanisa kuti bati tichapa gogo, andichapo ana bai gogo. Gogo vonotenga chikafu chekumba chavo, ivo chavo chekuti vale vawana. Vapuwa $200 and something yavanayo. Chikafu chemunhu 1 mastomach bag taanawo. Chikafu chekumba kune vana chichaenda mari chichaenda kuna gogo straight. Saka zviri kutofamba. Saka mabhero 2 semunhu ari kuita business. Andika chero vakatora vachitenga vachidya, vakatenga vachitora vachidya. Handimona mabhero ari 2 istock yakawanda yekuti anoramba chigenerator chi havazotadzotenga rimwe bhero pamabhero 2. Handimona of which mabhero 1 vakatora vachidya vakasa bhero ri tricky manje. Handimona bhero ri tricky. Vakaramba chikotora vachitenga chikafu pesa vasina mari kuorder. Handimazvona. Saka akaita 2 vakatora vachidya havo rimwe rinokavha vanotenga rimwe bhero. Because the idea is to keep on vachispina chi mabhero aya vachitenga chi kuti ivo vana vakwanise kuramba chini gogo varamba vachitengesa pagedhe pavo mabhero. Handimona. Right. So ndakungovaudza inini kuti ndichivaudza kuti mabhero tazotenga. Okay, I'm done now. All right. Ndakupedza mai manje tobai. Guys, vanhu muri kupinda muwinter kukariba kunopisa. Guys, Kariba hakuna winter. Anisiba kwakafanana neKurustenburg. Hakuna winter. Kurustenburg muchifuriza kuJobe uko. Kurustenburg tichifada ya tichitori ku swimming pool. Hanimaona. So asi tichangoti one mixed one mixed but Kariba haina winter. Ani muri kuona zvanachida kuzama kuisa. Ndio vanogona kuchitenga, hakuna anozvitenga because akutonori. Ndotsvaga namba iya. Manditeus hai. Azvitengi because azvito akutonori. Kariba itonori. Funzai vanozva Kariba newange. Vanokuudzai. Wange neKariba kunotipisa. Hi, my sister. Right, so I think kumabhero taorganize. Mabhero ata moni chini pa namba ya gogo ne namba yemwana wenyu mukomana. Antika kuti agozoga kuchira mabhero aya. Then mari kasara inosara inoenda kuna gogo. Iwe yako yekutenga chikafu chako chinoendera newe chiripo. Mastomach bag achaiswa pa mabhero ipapo. Anoyani masaka that basically you are covered. Chatangomirira kunzwa ndechepolisi kuti vakuti kudii mangwana, then everything will be covered. Mabhero ndazoita 2. Thank you. Ndaita 2. Kuitira kuti. Thank you. Taita 2 kuitira kuti
agone kutera pamwe mozotorawo pamari muchidla apo muchidina ati anogona kuramba achitenga rimwe bhero haazonyanyi hamuzonyanyi kudonha zvekudaro ende handizi kunomboita time yekutonhora here kwenyu kuda kwakutonhora mazuva amene uko kunopisa zvisingaiti saka tidi zvinhu zvewindi handiti izvi zvisama zviri right kunge kunopisa. Thank you very much for confirming. Right, chivataipo. Alright, maita basa. Hanti mazviwa kune varamba vachitsikirira ndichikuziva kuti kunopisa maramba vachitsikirira tengaisa mixi ndokuziva ini kunopisa zvokuti unovata pashe sekuna Stenberg kuti pakadai kuzaita mepisa pachiti wewe tikuwata panze hakuna winter muna June ukaenda waingoti uchikudarika mahalisi kudai so kuti unovanhu vakupfeka majusi kutonhora chero uchidi asi kwedu kune kuchifadaika uko kuchiita kupisa zvokupisa zviya ndo zvakafanana neko kuku hanimaona hakuna chinonzi winter hanimaona kwavo uku so takutochinja bhero remix riya takutorichinja futi karibu havasi kuiziva ndatozviona havasi kuiziva takutorichinja kuti ritere aite esama SR2 winter zvinoshaya anotenga ndochokwadi zvinoshaya anotenga compensation hauizive here magi vanokuisa naro kunge vanoti my sister tadzoka panapa takumbira zvakare mabhero ngaite 2 esama kwete remix. Alright, ngaite 2 esama. Because winter tingatonetsekana vatotaura kuti kunopisa zvinogona kurapa kushewa anotenga kunopisa karibva kunopisa. Kunopisa. Kuti vangade baby light here sisimem. Baby light ndo rakaita sei? Baby light inini handiwanzokurudzira vanhu vachiri kutanga kuti vatore baby light. Ine mari yakawanda asi kune munhu anogona kuitengesa inodzora inopa profit but imari yakawandisa yekuti pauchatanga kuda kuti utange razor yawakatenga nayo wozowana profit zvinoda munhu anoziya but ndobhero rinonyanyodhura iroro. Okay. Rinoita mapieces ari almost 800. Rinenge rine imukati. Rinenge rine kubva pa0 kusvika pa7 years. Rinenge rine tuhembe twevana asi turi tumasama chaitwo but manje kune munhu ari kutanga we wouldn't advise kuti atore iroro but ndobhero. But vari kutanga manje saka zvinganetse plus munhu anogwara ngatingoita izvezvo zvatajaira zviri normal izvi. Alright, saka ngatingoite izvozvo zviri normal. That's fine then. I think zviripo. Alright, saka bo totaura kusei. Alright, pakanaka. Right. Saka back tadzokera takuita zveningiri zvebhero zvemabhero esama. So guys, ndinoda kutendai guys, mwada kuitira zvakanaka. Team Diaries mona munoona kuti muri executive ka executive people pana pangoiwina vanhu vemanga anditika executive people maona kuti maitira mukadzi uyu zvakaita sei mwari vakuitirei zvakanaka ona munhu kwatanga tiri uko kutiktok kwai muri kuda kuite kwai target 30 kwai chi guys yogari tiktok paya kwai target 30k kunge vane zvisere vava madiaries akati let us show you what we are made of, why we are called the diaries. Mamuri kutsito guys mati diaries ndo wakudada nemi ndo hatigoni nemi so hatigoni nemi vakati tata stikira pa 20 chiko 25 I think zvikanzi havasviki pa 30k ndangoti you want to see what the diaries can do. Hold on, wait. Kuactivate Team Diaries asara azoti sorry henyu guys ndandisi kutomboziva kuti ndozvinoitwa kudiaries izvi kuandamaina vanhu asingazivi kungohwameno tanenge chiwa zvaanohwa kustreet kuongofamba nekuvenga asingazivi azotenda madiaries akati let us show you vaactivate diaries kudai so tazoita 32 point chakadaro hameno makoini aya 32 point ndaona chinyora komenda sorry ndiregerei I didn't know juwi kokudiaries nemi zvakuri zvinhu kudiaries tikati unojairira madiaries unoda kutaura zvekuti kwai iva patasai mamini zatataka kutaura mari yemukadzi tasai mamini zatataka kutaura mamini zatataka kutaura nyaya yemukadzi kuti hatina 1 hour kati titaka kutaura nyaya yaana hatina 1 hour zvishuwo zvake zvose covered zvemwoyo wake mabhegi mastomach bag mabhero maviri chikafu chake chikafu chakuko covered we are done.
And we are done. So thank you very much, my dear. This support you. At least to report to it positive for Facebook. Right. Hande tunda kubuda guys. And this is the IM cards who don't check and you are a mangwana. Regarding to okay mangwan. Dinga kukanganisa brain. Regarding to okay mangwan. As I spoke on my live TikTok. Vurai my sister can I quit. I don't see Anna Rudo stomach bag. I just see the stomach bag or something. I just see. So chile guy to go so we are mangwana to potato so yane yo yamayava. To yane yamayava mangwana. To tu yane yamayava. Papa pa ito ngati sisi meni nini nya yangu. Duda ku yane nya yangu. Saka iwe nya yako tomorrow. Takaida kana pane nyaya nditembesa musoro guys, nyaya nditembesa musoro, nyaya mai vemasiso mangwana tine hondo guys, mogadzirira for a war tomorrow. Mangwana ndiri off ne ndiri pondo zenda basa sura mangwana andika because ndenda kubasa kusura mangwana kusvikira andika aiwa tinash induda kubuda kana ndanzi dinner andifanga kuzokoshesa Facebook kudarika family time anditi ndoda kuenda kudina saka ndoda kuenda kudina animona amoti dina so tukwenda kudina ikoko animona amona ndatobika kusunda kudina kwacho right. So mangwana guys kune hondo ya mano hondo ruhondo rwachange tinaro pano. It's a moment of telling muri yamai vemasiso the truth. Muri kunzwa atishanyarani takambova nyarara tikavanyara nguva yacho yakwana. There is a lot that is happening. Mangwana it's game vondo. Shakafanada guys. Because muri yakatora hama yavoka ikatikandira isusu. Hanmona vakato tikandira kuti vakatoti amene ikoko vakato wagraba, of which that is not fair. Guys, that is not fair. Kana tikati kubatsira azvire kuti muri ndobva yaita advantage. Vese zvavo Hanimaona. So tomorrow is a moment of telling them the truth. Guys, murudo tichuzana chokwadi kana vachizanoita meeting kumba kwavo kuchibhadha tozone mukadzi uya nevanhu vaya handika tiri kutangira pano mangwana. Everybody will be free. Hatidi kuvatuka but we are going to shoot them with facts. Tema senda ziya bachando sento ndongokudza kukudza kuti ngwa zakati. Then we start. Bosi chida mboenda ku TikTok guys. Tumbota aisitomenda ku TikTok tozouya kunotambobva ku TikTok. Saka tinenge tine ruhondo rwemhando yapamusoro mangwana. Andimaona. Asi ruhondo urwu runenge ruri ruhondo rwokuvatsemurira chokwadi chisingaputsi ukama. Because kutaura neni jikaizika ndasvika apa navo. Ndasvika apa. I've heard it up to here. Because tichitedza kuvaka kwachona. Guys, tichitedza kuvaka kwachona because tikudzokera kumasure. Zvese kubva padhora rekombi. Kubva pani mushonga apa mushonga iri kunyogwawopo zvese tikudzokera kumasure guys. Tichitedza kuvaka kwacho tichakwanewa kuvaka. Hani muri kuona tichakwanewa takaita mari yedu yanga yari kuvaka tatapusha isise kuti tichivaka zvodai but saka tomorrow it's a moment of truth to them guys. Even nekuhama dzangu cheko kana kuri kuti zvasvika pakaoma ndinokupa go ahead kuvatsemurira chokwadi because tinenge takuputsa ukama. Anditika takuvataura kuti imini ndimi mavahama dzangu, so you have to tell them the truth. Ndasvika apa guys, asana mboita live yekuti ndinotaura ndasvika apa kutaura chokwadi ndasvika apa kubva ndakatanga kuita diaries asana mbokudza kuti ndasvika apa tinongoita nyaya dzedu dzichipera. Ndasvika apa guys ndikuita kubitirigwa kudai kubitirigwa because mpambo chinosvika pakuperegwa kuti asi ndakakanganisa chii ndakazviparira here chero ndichidzoka back kwamuri guys asi munosvika pakutosimira asi ndakati takazviparira nemunhu wani. Haisi mhosva yavo but kana pane zviri kunetsa zvikuita kuti vaite zvavari kuita izvi mangwana anditika tomorrow vachabuda pachena vochitiudza kuti nemhaka yei vari kuita zvavari kuita izvi. It will be a moment of truth. So guys, respect to you guys. I love you so much. Tosangana mangwana. I would have loved to stay with you even kusvika at 12 AM but mazvionawo so ndakuenda kana zodzoka medwa ndingaenda hangu TikTok pa Facebook tine time kama munosati time yekutamba nekuguma ani mashona. Rini ukauya kuseri namba ndokwanisa kupa ku WhatsApp ndokwanisa kupa pa Facebook namba dzamai mabheri ku WhatsApp ndokwanisa kupira ikoko. Mbona so veku TikTok tokwanisa kubatana time antika tombofambawo because takutoita kuti toti tikadai dzimwe nyaya tinenge tinadzo ku TikTok ikoko
tovhura life kuno kufacebook futi asi tiri kutiktok, because kutiktok kune vaya vanoti vanenge vachida kuzoti giftawo kana kudini dzimwe mari, ndo dzimwe mari dzozofonesa kuvanhu kuzimbabwe pachiti kunda yaufone handimona, ndo kwatinokwanisa kuti tichengete mari idzodzo dzema-airtime dzekuzofonera vanhu kuzimbabwe patinenge tine dzimwe nyaya nechichine zvimwe zvokuto. Thank you Mary Tembo, iwe nhasi madiaries haasichadi kuti ndinde kutiktok, haachadi kuti ndinde kutiktok. Muri kuona here munasi kundipa mastars 3200 kuti musaende kutiktok, kuti musadzokereko. So guys, techiti inokavha pakawanda, even tumwe tunyaya tumatrivious netumwe tinogona kuya togona kuti tine mari cover animaona zvisina kuti zviri kufamba sei. So guys, may God bless you. Vese vakapledge pana Shumbresi guys, nyama yehuku chiunzai vakaisa kumari yehuku, huku takato order tangomirira padziri kubuda kuti dzikabuda dzoenda kumuridzi wadzo huku idzi tobva titenga chikafu chachona. So vakapledge guys mari yehuku dzekwa Shumbresi toita kuti tiisewo kuti akwanisa kuti atangewo business rake achinda mberi zvakadaro anditika. So bye bye from me to you Melissa. See you tomorrow. See you later or tomorrow. Good night.